Hi Connie, Happy New Year. Hi Carol, Happy New Year. Caroline Chwendu, Happy New Year. Hello, yellow, divine, yellow. Molly, how are you? Jiri say Emily Magwenzi, Maina Magombo. Guys, and this could kugarisa. Dine 1 hour 30 minutes chat. Dine 1 hour 30 minutes chat. Uzodambwendesa vana ku ice skating. Ndambwendesa vana ku ice skating. Saka ndine 1 hour 30 minutes vachigadzirira zvavari kugadzirirawo tichimbotaura. Yes, Kani Aida, Happy New Year. Resina Dura, Happy New Year. Maria, Happy New Year. Oh, Diminishum Press, Happy New Year. Good to say go Zimbabwe. Shirikudi pa Zimbabwe. Nontla Kampu, Happy New Year. Hi, my Moko, Marble, how are you? Benita Mukweru, really say Sophia Shuku, really say Passions 2025 Faye. Ethel Mutambira, how are you? Kuri say kuzimu na ishumbress. Happy New Year, see mapia. Patience, precious say. That's what I don't say up and andishtoona nguma live ekari kukusuwai. Oh, sure, erina say uripi komazana uchaoneki. Sibongile stole. How are you? Jiri say Heza Uchizanga. How are you? Parsepa Johnny. Faith Moyo. Jiri say Sandra Mazuzo. How are you? Google it. Jiri say Fortunate Chigo. How are you? Di and they say all right, we are tide. Charity Mutame, how are you? Priska Mufa, Happy New Year. Michelle Ellen Elliott, Happy New Year, my dear. Teresa Maroa, Happy New Year, sisters. Lorraine, Jiri say Lorraine, Alice Bakeki, Jiri say Maria Nyakudziwanza. How are you? Patience Samuel, Happy New Year. Abigail Moyo, Happy New Year to you too. Mainzo, Happy New Year to you too. Sophia, Happy New Year to you too. Richa, Happy New Year to you too. Sharon, Happy New Year to you too. Leah, Happy New Year to you too. And I'm always here. Sakanate can always here. Sakase ukutu my life. Alice Moyo, Jiri say Josephine Rusawa, Happy New Year to you too. Tariro Musema, Happy New Year to you too. Baba Kazi, Happy New Year to you too. Lorraine Butire, Happy New Year to you too. Talent, happiest New Year to you too. Talent Choto, Depi Ako, Jiri say Selena Mambo, Happy New Year. Tariro Mgarisi, Hansi Maskura say from YouTube. Oh, Tariro, so it's Tariro. Ko YouTube, mugude Facebook. Even if Garai ku YouTube, because mugude ku Facebook. Happy New Year to you too, Baba Kazi. Natasha, Happy New Year. Talent, yeah. Didi Bobo could say, Jerita, Happy New Year. Right, guys. Ingap, alo, Happy 2025. Right, guys. Maskara say, guys. I want to know 1 or 30 minutes. I go to Tingo Tara. I don't know. 2025. Kubata I say already, guys. Shanyanza Maspete. Smell, how are you? Shanyanza Maspete. Thank you, Jicha. Thank you, 500 stars. Love you and appreciate you, Smelly. Happy New Year. Oh, love you too, Jicha. Love you from the heart. Thank you, sisters. Yes, home girl. Praise Bella. Happy New Year. Sandra, Happy New Year. All right, guys. Check utanga. My diaries. Maybe Muswe. Esme Mukanaka. Murise say Caroline, Happy New Year, guys. Memory wa mutoko zati Happy New Year in advance. Musuya yawe birthday rako, guys. Indaka kufunza ngati, guys. Murukuti ndo nyanso kutenge gwachi. Panda kanzitaura ndikati gnomuna novunzwa here, guys. Kuti ndotenge gwachi. Ndikati chindi udzai kuti, guys, mati ndotengerwa chi, guys. Tika debate pano. Vamwe vakati mota, ndikati mota, guys, ngatisanyepera naye. Mota hakuno kuka. Chino chokutoti chinotodhura kutofambisa chino inobhadharwa every month. Igobhadharwa my insurance, igobhadharwa council, she takes whatever. Inotodhura mota. Aiwa mota no. Happy New Year to you all, guys. Happy New Year to you all, Karen and Pamela. Happy New Year. Karen, thank you, 20 stars. Thank you, Papa. Activate to a star party, guys. Saka. Tikati vanhu vakazoti aiwa vamwe vakati iPhone 50 kakutengwe iPhone 15 latest. Ndikati guys, inandise munhu weIphone. Hands I'm going back to Cape Town tonight. Oh, yatopera ka holiday. Go back to work, my sister.
ndikati guys vamwe vakati iPhone 15 kati guys iPhone 15 handisana kushandisa iPhone ende handitoigoni kuishandisa kunotanga kuti indiri munhu wemasamsung kunotanga kunoti iPhone kudai guys apakaipa hazviti vamwe vakati tengerwai inonzi Samsung whatever 24 vamwe vakati S Ultra what handiti vamwe vakazoti chitengerwai sezvo munhu anoita malive nekuita malive nekutora content tengerwai S10 Ultra tablet vamwe vakatitengerwai iri iPad ndikati no iPad ndinayo yeApple iPad yeApple ndinayo but haina all those facilities mwene inobhuwa kuti unotengerwa asengerwa trading kuno ku UK hakuna space yana hakuna space zvachose saka trading inoendepi hakuna space. Hi guys, happy new year to you all guys. Sanonoke tichingotedza mazita. Happy new year to you all guys. Love you from the heart guys. Ha, vanhu vakatitengerwa anzi munenge ine iPhone andigoni. Indiri munhu weMasamsung. Vanhu vakazoti tinochitengerwa tablet latest. Pane munhu akataura tablet 10 Ultra chichichi ndobva vanhu vasecond comment iyoyo vanhu vakati tengerai guys. Indobva ndangotaura ndikati ndoda Samsung Ultra 10 inochi Ultra S10 inochipo Samsung 10 Ultra 10 tablet yacho yekucreate content guys. Indakangovaudza kuti ndasvikanzi aishuwa ndikati ndikangoti pamwe kuda animaona happy new year didi ndikati pamwe kuda chikuchauya ukachi inochi tablet wo chiri bobo chidiki chekuti unoslayera cho asi guys zvamunondiita ka guys zvamakanditira zvakaoma henyu madiaries endekati chakuteereri futi guys ndikati ndo yataurwa zvikanzi ndiyo yataurwa ndikati ndiyo yataurwa iyoyo absa ndobva yaodwa guys mai mwana ndaireceiva kuseni kunoku guys ini ndiri kuti kwai phone ndikati hakuna phone yakadai guys honai ndimi madhiaries endamuiti totofunga kunoidzosera honai guys itv kai guys itv kana ntimiwo guys itv ndakati kuchauya chinhucho hanzi ini iPhone bodo ndakapedzera ndatenga iPad ini ndakati semunhu wemasamsung ndikapitwa izvitablet zvataugwa izvi ndikati vanhu vataura mbili vanhu vakati pamba muono vakati no tablet inodai ndikati abondo inoita ndagoziva kuti harifambiki naro zimbungura rakadai ndambozati ndaseka so ndikati madhaizi handipo ndakuteererai futi guys onai kwanzi musadzosere it's really nice ukumana ndinondofamba chindepinaro usati daro guys ndofamba chindepinaro ruzungu rakadai guys miraitivhuri guys ndofamba handinondodawo chijofamba nacho here guys uchidini guys zvoitori tv zvei guys isiti tutorizi tv guys Rodorizi TV guys. Aiwa guys. Iri ndo television. Saka ndinoendepi nayo yakadai. Kwa is very convincing sisimeli chanza. Saka naye yezo ndinoendepi ndofamba ndakabata zvinhu rakadai so. iPhone is very easy. Andikoni. iPhone musambodudze zve. Bodo. iPhone bodo. Anyway, iPhone bodo. Kwanzi inokwani. Haikwani iri. Iri guys. Iri. Muyendibeki harikwaniri hesikani weuma charity pafoni handisikudachi pafoni ndakatoramba foni ndaida tablet kana iPhone because mafoni ndinawo masvinu saka apa ndaida chinhu chinodawo chinhu chokuti ndino ini iPhone ndakadzosera news to Samsung anzi unoitsvakira bhegi rayo zvondofa guys ndinofamba nebhegi selaptop laptop here asikana makanyengegwa nevanhu no inotedza itori latest guys ende ndaona kuti ine mafeatures inori latest irori ndozi latest racho irori but pakukura guys mendibhegi arikwanika pazvinhu zvekubasa pause zvinhu zvekubasa pakuchengeta zvinhu zvekubasa matrainings and what not yes is happy new year Samantha, how are you my sister pazvinhu zvekubasa guys but kuzongunduruka naro guys iri zvoreva kuti unenge unotsvaka bhegi zibhegi racho rinenge renhikikiri relaptop
wofamba chomanzi makatengerwa ndakatengerwa nafather diaries anapewo handini musi webirthday vanhu vachiti vakati munodei ndikati kune vanhu totenge gwei vanhu vakati chitenge gwei ndo vakachuza ironi ini ndobva ndataura ndisingazivi zveanapewo fana kuti kwai kune ino S10 Ultra wati iriko ndaida iPad kana kuti tablet but paipad takazona kuti ipad ndeye Apple inini handina kujera kushandisa zvema Apple zvondifixa handitiona rikanga ndachera Samsung ndobva kwanouya Samsung indakafunga kuti chanouya tablet vo chine chiri ndobva kwanouya zimbangura rekuti paranzi irauya ndati hakuna zvakadaro ndozodai so ndoona ndizvo nairi ndodori iro memwana ngoseko pati kukurisa izvi hani munodona izvi zvinoreva chiro tikada kuti tichatiite live tiri umu guys tikada kuti tiite live tiri umu zvinoreva kuti munenge munyatso kutondiona ndiri zifu munhu ka apa itv kai ndenge ndiri zifu ndakazadza apa guys kwai chindipa zvichidikisa iPad chiipad yakatominyigwa nasikana yakatominyigwa nachakira muna iPad iyoyo chimuri kutondipa iPad iyo is convenient for not taking ndozvataugwa kunzi pamanotes nechichii akakurisa asi guys saka apa pane potira apa unooperate ako nebhilo yacho rinenge rine bhilo iyi kuda bhilo ndo inenge ichioperate nebhilo chioperate unoona chioperate saizvo zvisvi nebhilo nekuti bhilo inomboshanda isajara kubaya nemaoko bhilo haitoiti but anyway saka matodini guys kwai motoisa kumadziro ndodonamira kumadziro ndotsvaka chiuyisa kumadziro matodi thank you for supporting us aiwa vanosapota zvavo beta musi ese yenyu amubirwe but kutotakura kwacho kufamba naro kwacho kuda kuti kudotenga zibhegi ka kwakutenga chibhegi chinenge chelaptop chiya wotofamba wakadaiwo guys kuda kuti kuafrica adouyi naro ka because ukangouya naro ziri kuafrica rodotogwa anzi bhilo michel ibhilo kuti chi ibhilo iyo ibhopoint rine bhilo guys rine bhilo yekuti unobaisa anhu ari kundiseka yamusindiri osquare guys ivi ndirege rine bhilo guys right saka ndigai titenge kumbotara nyaya yedu guys panapa nyaya yekutanga tataona wedu umwe wedu muindustry medu same comedy vavaya vanga vari kurwara ndazotsvaga namba papaya ndobva anzi musainira kufa rotogwa ndobva ndatsvaga namba papaya ndobva ndaudzwa ningirikiri ndobva ndazopiwa namba saka ndapiwa namba ndobva ndavafonera ndobva tataura but vandiudza kuti vari kurikafa vari under treatment vari kurikafa vari kokumba iko zvinezvi vari kurikafa zvavo kune mafans abig sam ndataura navo vari kurikafa vari kokumba vakaenda kuchipatara vari kurikafa vari kokumba anditika saka ndataura navo ndo zvanditongokupawo update kune mafans avo panenge pane mafans avo vhele pano ambuyarera andimaona saka vari kurikafa zvavo vari kokumba kubva ndabhadharawo chipo cheduwo asi ndazongoita ndakamiririra madiaries ese kubva ndavapawo chipo chedu kuti vakwanise kubatsirikanawo kuwedzera kumabills guys munongozivawo kuti kana uri munhu anenge achirwara ende kurara kuridzi akukuudzi unoya nguvai hani masvona so zvinhu zvinongoitika usingafungiri kazhinji kacho unenge usitorina kana senti handimaona so asi vari kurikafa zvavo vari right tobva ipapo handika ndotenda zvakare vabarnabas mr barnabas marambire tinogamuchira Roy Tinashe, we welcome you Roy Tinashe. Tine vanyuwani vari pano. Aiwa mbiya varera vari aiwa ava isiskiti vanga vachitorwa shishu vachitorwa shishu isiskiti. Saka tine vanyuwani vari pano welcome you message tinoku welcome pa platform inotaurwa real life issues dzeupenyu dzinoitika mupenyu vanhu vanouya pano vachitaura nyaya dziri kutoitika mukati mupenyu wavo vakazvimirira anditika right saka ndapedza ipapo ndoda kutendawo vamarambire guys nezuro pavakanditsvaga vakati sisimeli ndikafonegwa neva ndaitobva kubasa nditori mudriver kubva kubasa ndikafonegwa nemadhairies akawanda kai sisimeli kwatapo sisimeli ndazosvika kumabva ndasabva ndaona bva ndakomenda anditika saka page to page kupindura namainbox kunonetsa anditika saka ndobva ndanzi yangu moboys ati ndakaona nditsvaga nhamba oyi nhamba iyi pavandipa nhamba mukoma moboys ndobva ndazoinda kunotaura navo ndobva tonditi ndandichitokutsvagai regai ndichikupa ichi ndipei maaccount details ndakatongofunga kuti majokes ndikati manje ndiri kuuk kai
zvikanzi ndipei ekuUKY mubva ndavapa zvikanzi ndinoda kupa $100 asi muchaireceiva kuUK ikoko pane munhu mufanira wangu andishati akanda ipapo ndipe materials ndobva ndatongovakandira zvangu andatombozvifunga pasina maminutes hapana mbeda 15 minutes ndobva ndoti yapinda ka ndione vatoisa mari iri equivalent to $100 tongoti $100 because yanga itori £80. I'm like okay alright saka nhasi vazondifonera andichika tazotaura tichitaura nenyaya because ndaita mamwe madiaries anga chiti toda kunzwisisa nezvefix and supply yavo kuti vanoshanda sei anditi saka umwe wacho anga achiti inisi smeli ndoda kuenda kwavari through imimi handiti maona ndoda kuenda kwavari through imimi ndikati manje iyi namba yandinayo inenge personal number kuti ndizi pamwe handizozivi kuti namba icho inogona pamwe kune dzebusiness and zvikanzi no idze business dziripo we have tried several times but hakuna chinodayirwa ndikati alright hanzi ndiko kunonzwira chakanaka wazviitira exactly ndogara ndikuza kuti dzvarai unongokohwa wakarivara ndobva ndati alright bo saka ndazongorovera moyo kudombo ndobva ndavafonera vanga vachienda kumusha kumasvingo ndobva ndavafonera vatoti amirai nditsvage pane network ndobva vatsvaga pane network saka musikana yanga achida kutaura navo abva ataurawo navo antimaona achida kuvakigwa saka ndazoti tichitipa information yacho kuti zviri kumbonyatsofamba sei andimaona but zvandichaita vati vachandipa nhamba anohedha izvo zveconstruction izvi handitika head wavo anoita ivo handiti CEO saka vanenge vaine protocol handiti kuna anoita zvekuhedha zveconstruction izvi achandipa saka ivo asi kundirondedzera kwavaita vanga vachiti vanosupplya handitika like vanouya kana unemba ustendako kumareserva handitika nokuti kumareserva vachiti kwanzi ndokwatiri kutonyanya kuwandira vanhu vakawanda vari kudevelopa kumareserva zvisingaiti ndikatoti inini kumareserva it's a good idea because mutauni macho munenge muchida munodhura everything zvese you just have to fork money ofuchi kumareserva zvechokwadi 2025 uno guys ngativakanei ngatibatsiranei vasina kuvaka kumareserva sesu kudai antimaona I think ndogore rekuti umbofokasa kureserva because guys advantage andiri kuona kureserva ka kune vanhu vari kundine gundiri mugroup rimwe nevanhu vakabva kuina na UK na America kupi vakaita mariteni vakadzokera kumba vari kuita maprojects guys vakapinda mumareserva vakazendemura mumareserva imomo mumareserva makavakwa mamanchoni mumareserva imomo vakaisa matanga kana dziri huku idzi mumareserva munozati lende kumareserva guys haubvunzwe hanimaona kuti wazodai ilendi yako yaunodai ndinenge yakakura matanga ninga kavakwa ipapo ehuku guys zvirugwi kuti vamwe matanga embudza ninga karavakwa ipapo kuti vamwe vakuita zvenguruve kuti mumwe mukadzi ndakaona nemurume wake vakaita zvedhemu so kudanda zvefishi breeding zvazviya hanimaona fishi ndakatoona kuti hauna labor yakawanda unokuisa masolo ako hauna bhiri remagetsi rekunzi richauya iwe usingawani magetsi achona waisa bholi yako guys hauna bhiri rekanzuru rekunzi bhadhara city council iwewe mvura yacho city council isingabudi kana tichibuda ine tsvina handimaona uri kumusha muriwo wako unotorima muriwo wako handimaona hauna nidekuti muzati munhu anogara kutauni guys nenyaya yekuti hakuna mvura mazuva ano unless uine bhoo kana usina bhoo hakuna mvura zvigubhu mutauni zvinenge zvakazara zvichicherera mvura payadhi mulocation kana kuti kumasebhabhu zvigubhu zvemvura zvakati ndandanda handimaona ndo mvura remember kuti kumatauni hatina mablack toilets handimaona saka mvura ndeye matoilets ndio matoilets haupei mabills haupei marets handimaona toilet zviri kwauri kuti kumusha wachera mvura yako woisa flashing kana it's up to you handimaona ende kutauni unoona bhandu remuriwo sezvokusina mvura you have to go kunotenga iko zvino kumusika nhasi ndaiona iyoyo dd ndaona nhasi payoutube government ichiti yakuda kutekisa maloja kwanzi vanhu maloja ngaatekiswe munhu wese neimba yake parifanira kubatwa tax ndazvionawo nhasi zvikanzi vese vakuita maprojects ehuku mutauni ngapabhadhare tax handizivi kuti government inoda kuti vanhu vaite sei nokuti ndokurarama kuri kuita vanhu makambani akavharwa hakuna kunomukira vanhu vachiinda veduwe machaina akatora makambanisi haabhadhari vanhu vari kuita madhiri handika vana vakawanda vakakuvara musana nenyaya yechikorokoza vari kuita ndokutobuda mari vari kuenda kuchikorokoza then motinga kuchapesera kunzi makomba iwayo ngaabhadharwe tax government ipapo tokumbirawo kuti mupaongorore ine hangu sevoisi ravanhu ndiri voisi revanhu ndinokumbira kuti mupaongorore kuti munhu ari kuita huku dzake dzekuti ararame moti ngabhadhare tax inini pache zvangu ndiri simeni ndakadai so guys izvozvi ndiri kutanga project dzangu dzehuku kuzimbabwe ndiri kutanga project yangu yehuku hombe
kuziva izvozvi ndisisimeri ndonzi ndibhadhare taxi guys. Come on, kana ndimiwo guys, kana ndimiwo hanzi kumaloja anofa kuti azobhadhara kubhadhara taxi. Ndazviona nhasi inini. Mukaenda pane paangu comic pastor mahours anta comic pastor pai award zvangu achitaura comic award aure kupesera izvozvizvi ndopa vatotora ningikiri iyoyo minister achitaura izvozvezvo ndopa vatotora clip ya minister achitaura izvozvo ndopa vangu achianalyze ipapo. Mukaenda pana comic pastor paya andimazviona. So ndo I feel kuti it's not safe, it's not fair guys. Vanhu vakutotambura so takutizira hedu kumusha anzi kuyuka mbadhara tinobhadhara taxi pazvinhu. Unoona mina ndikudze Annabelle wabvunza bvunzo wakanaka. Kuno tinobhadhara taxi ende kuno kwati tocomplain netaxi because I know where my taxi is going. Taxi yatinobhadhara kuno ku-UK kana uchiziva medical facility yekunoka excellent Annabelle, excellent. Of course unogona kunonoka kuatendwa hako handiwana but ndikakudza kuti vanoteverera munhu wese, vane file remu, vane database remunhu wese kuno ku-UK handiwana vakatona kuti wave ne40 years kana kuti kune zvigwere zvinogona kuataka unenge unonzwa nekunzi enda unotestwa chakati free of charge. Handizivi kuti kuZimbabwe munonotestwa napap smear mahara here. Handizivi kuti kuZimbabwe munonotestwa zvinhu zvese izvi vana sugar vana chizvi zvanozati zvinogona kubata mahara here. Handiti kuti munorapwa mahara here kuZimbabwe. Kuno kundinobhadhara taxi yangu ndakafara because right now ndinoenda kuchipatara chekuti ndinenge ndiri apa asina mari, ane mari ruzhinji tinenge ari pa next bed ini ndiri apa tiri muse muhospital andiwana. Saka taxi ndinotoibhadhara ndakafara. Handinambona kunzi bhadharai taxi kuti muri kuita business rehuku guys. Come on, kuZimbabwe kuchipatara hakuna kana periods, hakuna periods. Mari yetaxi yacho inoenda kupi naye ana you and me we all know what happens to marids. We don't have to nyatsotaura andiwana but we all know what happens ku marids. Dei marids aka taxi yagara ichibhadharwa kubva kudhara kuZimbabwe kubva sata zvaro handika tozongotiwo pakachinja zvinhu. Taxi, where is the money for taxi going? Because it's supposed to be supplying mishonga kuma hospitals. Ikade supply mishonga kuma hospitals. But because hospital kuZimbabwe kuna Panadol guys. We're talking of a painkiller. Taxi no badaro kana tichiona kuti hospitals are functional guys. Machira ariko mukadzi akaenda kunosvara arinosvika achinopindawo mumaternity ward achinobatsirwawo hakuna kana jira ndazvinhu zvako. Ngataurei chokwadi guys. Taxi yekuno nobhadhara wakafara because murodhi chaimo murodhi hauofi wakaona gomba pothole. Ndoda kutaura chokwadi handisati ndamboona pothole murodhi. Uchibva kubasa manheru rodhi yaufura makuseni rodhi yakanaka unodzoka yatovharwa kuchinzi tora imwe route pari kutogadzirwa dzinomaintainwa every time hakufi wakaona pothole. Saka taxi unobhadhara wakafara. Kuno kutaxi yacho chandikanzibhadharai handisati ndamboona kuti kwai getsi rinonzi rainda asi ndambozvionai kana kuti mvura hakuna asi ndambozvionai. Ndizvozvo chaizvo cheriti mabreast cancer tawane kungoenda kunoscreeniwa mahara free of charge. Vakatongoona chavasingadhausiwo tokuti pamushonga treatment same time. Saka handizivi kuti we all know taxi yekumusha kwedu kunzi ibhadharwe guys. Thank you Melody. Zvikoro vananda kuchikoro for free. Hakuna chikoro chinobhadharwa kuno. Hauna stationery yaunotenga. Ini ndakataka kuti ko stationery list ndisingazivi. Ko stationery what stationery? Tikati for the kids no, they get everything here. Vananopiwa stationery kuchikoro. Anongobata bag rakaenda anopiwa mabhuku ball points everything kuchikoro. Ku Africa unotenga pen. Izvo zvabereki mune stress ye stationery. Ndikunyepa here. Mune stress ye stationery. Mabini enye akapesera koletwa rini muri kutaura nyaya muri kutsigira nyaya yetaxi. Annabelle service delivered uzanoti every Wednesday mabini ari kutorwa havatojambisa hazviiti. Hanzi mapoto uzasere ina senda maona ndikutaura zvandisina kuona. Handidi kutaura zvandisina kuona, ndikutaura zvinhu zvandaonawo pagore randagara muno. Kana chazosangana nawo so far handisati ndamaona. Handisati ndavaona. Izvo social welfare munoti social services
yekune yayo. Pane musikana ndandichitaura naye andika ane dambudziko rake handisi kuzotaura hangu. Handimona because asada ada kuti riuye panapa. But social services mangona kutomushanyira kuti unoti yomubatsira sei nevana. Inomubatsira nevana. Kutomutsvagira basa. Kutomupa chikafu kutotora kutoti vana vagare pakanaka. Kuzimba vana nongotambura. Vana ringofamba guys. Handizoti kana mukasapota kuti taxi yehuku, muhuku dziri kuchengetwa nemunhu, mubhadhire taxi guys ndinge mzama kudii. But anyway, each to their own. Zviri kwamuri. Zviri pamuri. Tatangotingoonesa because vanonzwawo. Patinotaura maplatform edai vanenge varipo vanoona. Hasi maplatform ezvinyadzai vanotoona, vanoteerera. Kana muri kusapota yenyu kuti vari kuita project dzavo dzehuku, vabhadhire taxi, mva zvakakunakirai vasikana. Zvakakunakirai. But chichingotaurawo vamwe kuti mukutita huku kutona ndo pane kurarama ipapo, ndo pane school fees yevana, ndo pane zvese zvevana. Pahuku idzodzo onzi futi bhadhara tax. Amen. Zviri kwamuri guys. Saka vamarambire vangu vachiti vanoenda kunotora quotation yepamushaka zvinodependa kuti uda kuvakirwa imba yakaita sei. Plan yako anti woenda neplan yako wono atisi kuzviramba tax should be paid everywhere. But yehuku here, yehuku neroja imi vasikana kai. Amen. Each to their own. Saka vamarambire vanga vachiti kana uine plani yako andika yemutauni kana kuti yekumareserva anti ivo zvavanoita munonowekerana andika votaura chandafarira vati ivo unobhadhira deposit. Let's say uda kuvakirwa kukwekwe andika katuda kuvakirwa tongoti kumareserva ndekupi kwatingoti kumasvingo uda kuvakirwa kumasvingo nelende kumasvingo anditika vanoenda paground kumasvingo anditika kune mari inokwaise $25 ye inonzechi ameno zvokusavhiya izvi animaona zvokusavhiya izvi vo $25 then voenda panosavheyiwa anditika then pasavheyiwa wobudisa plani yako anditi yemba yako yekuti muone kuti imba yako iri kuda kwako chakakura sei pamwe kuda 4-5 bedrooms andika 5 bedroom house iri kuda kuvakwa anditi then mowekerana anditika vawekerana vokupa price then wobhadhira deposit yako anditi wabhadhira deposit yako thank you Joy my Aisha then imo uchazopedzisa imba yatopera ndo kundudza kwavaita imo uchazopedzisa imba yatopera iwo munongoita agreement yenyu saka ndatombovudza kuti zviri safe here izvi kukana vanhu vakazozobhadhara imba yapera kai muchadzura imba here zvikanzi no this time anditika varoda kumbotanga nekuti vaone kuti panofamba sei. I just trust ndokunenge mune pane malawyersiwo munenge makasainawo macontract ari binding zvinozonakizira kuti wavaka imba yako wapedzegwa imba yako zvese wasidze nemurazi manchoni rako robva razoatachwa chero kumari kuri kumazefa hazvina because munenge mune macontract ari binding handiti saka let's say imba yako yaita $100,000 kuZimbabwe handitika une depo wabhadhira deposit yako nache 25,000 nache 30,000 handiti and then yasara you work handitika taurana moonisana kuti pamwedzi unenge uchibhadhira mari for 12 months handitika kana uchida 10 months it's up to you kana uchida 12 months it's up to you anti muri kunzwisisa saka vaya vane malendi avo whether une lendi yemtown uri kuda kudeveloperwa lendi yako handitika kana kuti une lendi kureserva handitika uda kudevelopegwa indatina kuti kureserva ndoita hangu maproject nokuti akusati kwave netaxi handimaona toita hangu maproject hangu kudziya ndongotiwo masola ako ndandanda wotenga masifiriji ako aya egasi aya woita ikoko handistipe namba dzamanager gigi wakugona kutaipa right namba dzamanager avasati vandipa namba idzi dzemunhu ushu asi ini ndikuona kuti madiaries angu ngatiti changamu anditi ndisi kutaura kuseri ndikutaura pajekerere pane vanhu handika mese makateerera hatidi kuti tiite guwa handiti kune vakatozowana content ndikuona sekuti zvinhu zvedu zvifambe negwara kune vanoda handika kana wafunga kuitigwa project kame ndisumewo just ndisumewo kutoitira ramangwana kame ndisumami handi uyangondisumawo project ndeyako I know stand ndeyako ndoda kuvakirwa sisimeni ini ndakudi ndoda kuti ndiitigwe handika saka ndakutoitigwa navo neBamlo Investments
yakutonditira so that I just know kuitira pakazitika zviminga mpinyi handi mukuisa ndozogona kuinda uchira kuti aiwa uyu mwana wangu akabva kudialysis achiya kwamuri paya pandakanotaurawo kuti zvinhu zvenyu zviri kufamba zvakadai saka paita dambudziko apa rakadai ndiri kukumbirawo kuti mugadzirise ndozvoga zvandiri kungotaurira kuti ndachikumbira kuti mupfurewo nekungonditi simeni ndiri kuda kuti ndidini project tidai kuitira pamangwana handimaona kuitira pamangwana handi muri kundidzwisa guys muri kundidzwisa hereko guys kuitira pamangwana panogona hatiziviwo panogona kutimuka pane zviminga mpinyi panogona kufuma pakaitikawo kaera handimaona then iwa kuti unotaura wega paya vanenge vachidhila thousands avanhu handiona haichakurumidzi kudi hazvichakurumidzi kuonekwa statement message yako iya wakutoti vandichita vatidai saka ndiiniwo ndikakurumidza kuno aiwa pane nyaya iripo ndokumbira kuti muatendewo kwairi please handimaona zvinodiwo zvinogona kukurumidza kusolviwa anditika ndosaka ndiri kudaro zvakare panzima vaudza here lara ai hatidaro vasikana musadaro regai vanhu vaende kunovaka hasati asvika ikoko kwana iwe lara hasati asvika ikoko andimaona right saka ndo patei tichida kuti tiite saizvozvo handiti vanavo vane mastendi kumamisha guys I think nenyaya yemaproject because gore rino tikukurudzira munhu wese kushanda guys do something handiti takati tinodonha tichimutsana tinowa tichimutsana ndo theme yedu yegore rino pano padiaries tinodonha tichimutsana ini ndikadonha munondimutsa ndisi kuda kuti ndimutsei pamari aiwa ndikadonha kuti mukona simeli apa vanenge vari hazvisiri izvezvo muneya mundikakata simeli apa no ndikakuona kuti aiwa wakudonha ndinotouyawo kuseri kuti poshia uri kudonha wangu anditika ndikavanga kudza nerudo you take it nenzira yakanaka saka tinodonha tichimutsana gore ra2020 guys vanhu shandai ngatishandei hazvina basa kuti unoenda kubasa basa unoenda but mari yaigotwi une zvakana zvanoda kuita that you want to achieve and go for it sometimes data riya raunowana wifi yaya yaunowana kubasa sometimes ishandise zvakanaka data riya handiti mukona tiko zvinhu zvakawanda havasi pamasocial media because data rako rekutenga mari yacho unenge usitorina but kubasa kunenge kune wifi animaona kubasa kunenge kune wifi saka sometimes uri kuwifi ikoko don't take it for granted research ndichipi chiri kuita vamwe chandingakwanisa kuchitewo mari kuzimbabwe uri kubasa kwauri kuSouth Africa uri kubasa kwauri kuUK uri kubasa kwauri ndichimwe chinhu chandingakwanisa kuchite chimwe chingandipa mari kuAfrica chii andiona then wopindawo mazviriwo research awoita ngarisangove data rekuti kuri kuteedzwa makuwa handika kuri kutukwa ningi regai ndinoona unongoona wapedza zvomutokangamwa musiya ipapo hazvina chatokutorera nguva yako yongofanira kuti uchione zvimwe zvinhu handimaona imwe habit tatoisiya 2024 kune mamwe mahabit tatasiya 2024 zvinokutorera time yako time iyoyo ungade waresearcha waita something watoona kuti ndeapa ndoda kuti tiite chakati wotobvunza pano kana kune vamwe wokuti nei guys kuvakamboitawo zvakati zviri kufamba sei ndoda kutanga but handina idea handiti ini ndakati ndaona titemasivanda chaivo katitemasivanda imi ndimunoita huku handiti ndoda kushanda nemi ndoda kuti mundibatsire muchishanda neni mumuri kuZimbabwe ikoko I want to help you but dhiri randoda kuita titemasivanda nimi munoitawo mari handimaona munoitawo mari and vakatofara vakati kusumudzirwa ikoko ndikati yes ndoda kupinda mariri ende pamafasting atirai ndo chandinonyanya kunamata kuti Mwari ngazvibudirire saka pamuri kufasta pamuchinamata apa udzai Mwari tanga nekutungamidza maplans ako kupusa kuna Mwari usati watanga project tanga wamboudza Mwari kana Mwari vakairamba vakazviramba kana isingabudiriri Mwari ngavaistope neimwe nzira project iyoyo do charges include zvese pavanokuchaja kana iri 100,000 vakakuti 100,000 zvese iwewo imba yako inongomira zvese vanenge vachiincluda everything ndine uyu atotanga kuti atoita contract navo uyu Susan Mahachi wamuri kuona uyu anyorapo atoita contract navo akutotanga kuitigwa uyu Susan Mahachi arapo ane stand yake kuDema Falls akutotanga kuti kuDama Falls akutotanga kuti aitigwe izvozvo ndataura navo naye wacho tose akutotanga kuti aitigwe antimazviona sizvokuvaka nebuilding yes zvandiri kutaura kuti it includes everything fix and supply zvese vanova iwo chako istand zvese vanoiunza
zvidhina vakati kune imwe option zvakare yekuti unogona kuvaka kubhadhara in stages kuti vakasvika foundation wobhadhara handika kana usina mari wombomira voinda pawindow level handika kana uchiona kuti pawindow level apa ndapedza handina mari wombomira vanobva vamira handika woinda paroofing handimaona muchinda makadaro kune futi iyoyo ine stage yakadaro option iyoyo saka iwewo zvinodependa kuti iwe unochuza option ipi ndeipi yauri kuda inokuitira saka beta unomutora maconditions ese wonzwa kuti inokuitira ndeipi handika then wombanya neiyoyo handimokunzwisisa kukanza kuzimura paki kuzimura paki koko ndokune stand yake saka gore rino ngatikurudzirane kushanda guys. Gone are the days tiwosora uchitevedza kutedza kudai vanhu vari kutevedza vamwe vachona havatorinawo life haatorina life akatomira kuti iwo uendepo kuti awane kurarama saka iwe do something go and support but iwe wacho paunosapotawo vanhu ava iwe wachonawo you have time to research as well kuti mari ndikaita nei ndikatengesa madhendi ari kupa mari here kuzimbabwe vanhu vari kuita nezvei chichikupa mari kozvino pakati ndite side hustle. Let's push one another towards kudi kushanda anditika zvikuru sei vasinawo kana kukuti akaenda kumusha kumamisha uko unosvikira kukwana baba munini kupi hauna sure ndini mumwe wacho kuchokwadi confession yakanaka anditika because ndisindati reserve apa tine ziland rakaita sei guys rakakura guys kuti zvokwadi dende ndakazvifunga kudhara ndakatanga kuita maproject kurima chako kana kuchinzi kudika hamene kuti dende ndiri kupi but ndaingoti musha apa kune gold sei ipapo pangu papo pane gold sei guys. So I think it's high time right now this year for me to focus ikoko antimazviona ndopinda sei mudhiri ndikuri dawo unozouya kuwhatsapp uku uya kuwhatsapp right then from there tobvapo tati timbokumbira varume kuti vambouya pano antika timboita 1 hour thank you esi vachingura ne110 stars timboita marriage diaries nemujolo diaries varume mauya here tipewo kasignal sign yekuti tinawo here varume mucomment section takumbira varume kuti tokumbira kuti muuye because tinodawo kuti mimi munhasi mumbosununguka muchifonawo hanzi ndakamboshanda nayo years bekwari bomanje thank you for the confirmation andika muchisunungukawo muchiuya panapa muchimbotudzawo zvamuri kuexpecta kumagirlfriends enyuku kana kuti kuvakadzi venyu kumba handiti tiri kutanga gore sometimes hamuna kumbamenya hamuna communication you can't communicate nemukadzi wako because mukadzi wako anotuka hadi kuudzwa rafu handika kana kuti makagara pasina foundation communication yakanaka just come say it handiti vanozvinzwa vana mai hausi kureverera mukadzi wako chete ukutorevererawo nevamwe vakadzi vanototeererawo pamunenge muchitaura nyaya yepasta ndakaitaura nezuro guys. Thank you Yolanda, thank you ne100 stars, thank you Yolanda. Nyaya yepasta ndakaitaura nezuro okay tina hanzvadzi yedu Willow arimo William arimo mucomment section tina vamwe varume here CJ arimo here tinavo here varume mucomment section vatinavo varume ndokumbirawo kuti mutipewo sign hanzvadzi dzenyu asi pano ndepenyu sunungukai panyo ndepenyu sunungukai vakadzi vofonawo vachikumbirawo vanabata nababa isusuka shuwa makore saya zvakadai zvikadai tachikumbirawo kuti pachinji handiti hatisi kudhimanda tiri kukumbirana hanzi we are here yes varume varipo social news aripo murume akati ndiri pano handitika right varipo here vamwe varume hatingaiti varume 3 chete vandaona apa mudiaries inema varume vakaona vamwe havakomendi zvavo but vanenge varipo nhasi tiri kuti musununguke inew year musi wa1 sunungukai Yolanda thank you Yolanda thank you ne250 stars sunungukai my brothers handitika let's come ngati tisangana hatiwane common ground hanzi comment removed by moderator okay pane comment abviswa namoderator anotanyora kuti chi right ngatisanganei pa same ground animaona ngatisanganei tisangane pa same level antimaona pa same level so toda kuti mufambe ndinokumbirawo admin mundinyorere number admin can you please put a number apo isai number admin vanofona vafone ngative sununguke tive free munataure zvinomuitira taura zvakamusunungukira ininika tachikumbira vana Innocent hanzi tiripo thank you Innocent mufiri thank you Innocent urushurugwere right hanzi uyabva ati ndoda kujoina Mr Smooth hanzi vari pano alright uyabva asenda request yekuda kujoina chaiko my brother okay I hope inojoinisa inombonedza foni yangu kujoinisa
hanzi newangu ari pari kunzwa. Not a problem. Zvakanaka chose kana muri makapu muri kumba makateerera, that's okay, because show ida ina zvinyadzi saka you can listen nemakapus enyu. Antimaona. Right, I'm trying to add social, I don't know kuti arikukwanisa kupinda kana asikwanisa kupinda. Andisi arikwanisa kupinda kana arikwanisa kudi. Thank you admin nekucontroller comment section. Thank you admin. Thank you admin. Ndosaka muripo. Bamwana uyai mungudiwa pano. Right. Iri kungoti editing inogona kuti network yangu inenge chini amene kuti phone yangu inonitsa sekuedda nombo edda yo amene inoita, but kana isina kuedda guys, as my network is bad, phone ai number dziripo, call ai in, you can call in, number dziripo kubva kuvakadzi kubva kuvarume. Alright, I need to blog post one. Okay, wow. Uya anotori nevision hombe cheche yasenda message uyu. Anoda kutovaka chiri chikoro chaicho. All right. Hanzi Gutu Mkaramishen. Kwamfiri. Uri mwana kumusha kwangu kwa Gutu. Okay. Mwana kumusha kwangu kwa Mkaro. Okay. Tipane rupira hapo. All right. Phone 18 guys, wanda kufona phone 18 let's talk. Handika makatakasingu hanzi network. You can ikuti network kan jeni. Yes, ita jokufona. You can call in number ya iswa app. Number iyo ya iswa appo. Phone ai tinzwe. Zvamuri kutarisira kahabit kwari kumba kwenyu. Kamuri kuda kutarisira kuti zviimprovewo kuti marriage ienderere kumberi. Antimaona murufaro kana kuti mumujolo zvauritasira kuti baby rangu ka mari girlfriend allowance yakawandisa. Ndachikumbira kuti timbodai kana kuti achanyaya kuti unongosiya bhutu zako pese masokisi ako pese pendi rako pese handisi kunzwisana naro chinjawo kauno. Antimaona saka guys varipo phone 18 anzi simeli kwa neripiri kwani ndiko kwangu ndo kwangu kwa William Chinembiri ndo kwangu tozotaura after this anditika right handei tuone guys phone 18 guys phone 18 phone ndine 1 hour chat ndofunga 1 hour chat todzika futi because ndoda kundaniwa nava kuari kuindata zve ice skating saka phone 18 guys asikvakadza muzvirevi amuna boy my sisters comment section boy everything boy kumba boy mjoloko muzoti ngavagere hapwa ngavadaiso tati mukana ngauta ugogore chitanga vurai mutaure tinzwe phone 18 gore chitanga ngatitaure tinzwe handitika chinhu chatongochema nacho chinhu 1 edu sevanhukadzi ndakamirira vamwe vakadzi inini nevamwe vakadzi 403 vari pakubazi palive apa hanti mujolo vedu varume mujolo nyaya dzekujola muine vakadzi idzi munoheta vakadzi ndo chokwadi nyaya dzekuita chihure ichi chihure muine vakadzi kumba hazvibudi kungotaurawo nokuti hanzi namaina sofa sokuti bless you hanimona because muri kuzochema kana varume vakadzi muri kuzochema kana vakadzi vazviita kana vakadzi vakazoti vari kuita kunonzi kubvuta rekeni muri kuzochema mubva makomplaina handimaona kuti vakadzi vazviita ende hamuna kusimba munobva mafa mukangoziva kuti vakadzi variko mazuva neko zvinezvi nezviriko mazuva yes koni yes mukangoziva chite papa munobva mabatsirikana kuti vakadzi variko mazuva ava vari kubvuta rekeni saka nyaya dzemujolo siyai 2025 because mukajolegwa munofa munozviuraya ende zvakare kubata vakadzi bataiwo vakadzi nenzira yakanaka. Vakadzi venyu vazhinji makavawana Maya Kelly ndisiro mvura mputi yangu. Vakadzi venyu vazhinji venyu makawana vakadzi musina chaminacho. Makawana vakadzi muchangopedza kutanga muchitima kutanga life muchangotanga mamusina chinhu mese mamusina chinhu mukatanga kuita life yenyu pamwe chete
mukatenga kuti life yenyu pamwe chete muri mese muchisesedzana kudaro muchiita maricho mukadzi akabuda napapapa muri mobuda napapapa muchifamba mese muchiti muri kuvaka marriage yenyu somehow along the line Mwari vakakublessai zvinhu zvikavhurika zvinhu zvikatenga kubatana mukatenga kubata mari baba makabva matotanga kubata mari chaiko chaiko mukawana basa riri nani chaiko chaiko zvinhu zvakuendeka mukati vamwe venyu mukatodzenda kuti takurilocata rega tipinde musa tinogara mukaenda musa mukanogara mapinda musa muya now mai vatoverekana nevana 3 kana ne4 mukadzi is not good enough for you tikungoudza nedu mune zvakanaka mukadzi is no longer good enough for you haachaiti because akakuzvarira vana 3 mazama adonaka anotodona because akayamwisiwa vana 3 mari makubata mukadzi wakamuwana ari mutete achitopfeka size 26 chai akatozoimprove mari yakubata neko zvina kupfeka size 32 wakatomwana ari munhu mutete iko zvino wakumuona kuti nhasi haana garo nhasi wakumhanya nevane magaro mahombe ndivo wakuchimhanya navo uyu mukadzi aiwa haachaqualify kuti mukadzi wako haisisiri klasi yako actually ndowe ndinoshandiswa nevamwe varume haisisiri klasi yangu because wasvika pawakanga uchida kusvitswa makasvika mese thank you William makasvika mese pamakasvika muri mese muchisesedzana nhasi hasisina basa because mari yawanda maamheni makunzi boss mari yawanda varume vapo ngatingotsuranai murudo hanzvadzi dzangu ndikuti I'm talking on behalf of other ndichitaura dai nyaya dzine chidziziya because ndinenge ndinadzo ndichitotaura kudai so ndichitodziziya bedwe paita anonzi Mandi mudhayari wedu wepanapa nekuglobal mudhayari zvokutodaro aisa 5 pounds yake zvikanzi ndoda kuti muwedzerewo kumari yamaisa kumurwere Big Sam akabva aisa 5 pound yake. Thank you very much my sister, thank you very much, God bless you and more. So varume ipapa ngatidzei kubata vakadzi vedu zvakanaka. Varume ngatidei vakadzi vedu, ngatidei vakadzi vedu. Mukadzi wakamuda munoziva here kuti mamwe blessing kuti utonzi nhasi bosi iropafadzo riri pamukadzi wako, because kana mave mukadzi nemurume maanyama imwe chete, mukadzi wako kana ane blessing inotapurira maropafadzo, anotapurira vanhu guys. Kana muri vanhu vamwe chete munotapurirana maropafadzo, kana muri vanhu vamwe chete. Mukadzi akauya neforward mukati meupenyu wako, my dear, I'm trying to aid you. Iri kuramba ite zvekufona guys, zvekuedha vanhu iri kuramba, zvekuedha iri kuramba, ite zvekufona kuedha iri kuramba. Mukadzi akauya nemaropafadzo mukati meupenyu wako, akaita kuti zvinhu zvako zvivhurike. Iyo yes, mukadzi haana kudzidza iform 2, haana kuenda kuchikoro. Ndikumbira kuti hanzvadzi dzangu makawanda muri mukometsere, nditeerere munditeererese. Mukadzi wako ichokwadi wakamuwana kumusha kumaruzeva achifudza mombe, kana kuti wakamuwana ari house girl kuHarare, kana achienda kushopu yekumaruzeva. Zvechokwadi haana chikoro iform 2 but ane forward. Iwe wakaita form 6 zvechokwadi une degree. Handitika ukanotora mukadzi yeye form 2 iyoyo, ukanotora mukadzi yeye achienda mushopu yeye kana kuti mubhore kumusha ukanomutora, handitika ndiye mukadzi wako nhasi. Waonai forward haana kudzidza but iye pachake akaropafadzwa ane forward. Maroora napapa iwe wakadzidza but hauna forward. Uri munhu wekuti you have to work extra hard kubuda ziya nemadziwa nemirute zvese kuti ukwanise kuwana cup. Asi wakadzidza zveshuwa. Kune vanhu vakadaro paupenyu zviriko zvinoitika guys, kuti kune vanhu vokuti unotoshaya kuti zviri kufamba seko but munhu yeka ane education ise, ane dzidzo ise, ane knowledge ise, anoenda kubasa but iye pachake mari yacho haina chainoshanda kana ari yega. Mukadzi ndo paanopinda obva auya mukadzi neforward yaiyaka. Muna zvinhu zvakutovhurika, baba makutofamba nezimota, matovakai, matotenga imba yenyu, matotenga house number 2, zvinhu zvenyu zviri kutofaya zviri kutoendeka. Forward iri kumukadzi hamuzvione because mukuti mukadzi iform 2. Musiyei mukadzi uyu muone kuti hamuna forward mudhara. Hanzvadzi yangu, musiyei mukadzi uyu, mumbomusiya gore chete muende
nedzidzo yenyu nemari yamuri kutambira muzoona nemari iyoyoka hamuna chamunoita nayo munongoti mukaiwana inongopera kunge hameno kunge iri kutorwa nezvikwambo pasina zvikwambo zvekupera because muna neforward ndeuyu mukadzi ushu. So varume kana makada vakadzi venyu vakadaro idai vakadzi venyu vakadaro. Idai vakadzi sezvavari. Respectai vakadzi venyu hanzvadzi dzangu. Respect your wives. Respectai vakadzi venyu. Right. Ndakakudzai nezuro kuti ndine munhu akambofona pana panzvadzi yakambofona pana paishara kuti ndaita girlfriend MCOS maivepo imitatu pa life pakafona. Ndichikudzai achiti ndaita girlfriend MCOS kumba zvikazodii MCOS anetsa ndakadliwa mari ndakadliwa. Muri kuziva nyaya. Achiti I think 2-3 weeks ago achiti ndakadliwa zvisingaiti. Ndakadliwa zvisingaiti nemunhu yeye chichi but aine mukadzi. Muri kuziva muno muUK asi vakapinda kudhara. Nezuro achitaura kuti musikana MCOS amuripota kumapurisa asati amboita DBS paupenyu hwake kubva zvaagara muno 21 years. DBS ratanga gore rino nekuda kwemusikana wanga achiita ufeve naye asane mukadzi akaripoti kwanga akatosungwa achinda buda kusora suru achatauri materials akawanda zvototi kumba kwekuya mukadzi akati pamba pangu apasisa pambo yamapurisa ini newe tinokonana but we know how to solve our issues. Mapurisa pano kutogwa kunovata kwewewe maona mamwe consequences ka hanzvadzi dzangu ekuti ndingo chindi kuchita mukadzi inde ndisingazivi ndiri kumba kwani ndakagara ini ndakatovata handisi kuchita ndori kuchita makona ndokona kwayanikwa pa social media ndoma consequences acho ende ndakona kachanga pa social media ndinoshona komenda chiseka because ndine inazvo handisirini poe zvito ifunga kuti ngwara handiti zvauya ndonobatsira kuseka because it's not me ari kuita akaita zvinhu ndiwe andimaona saka remekedzai vakadzi venyu. Ndo wangu varume achiti kwai vakadzi vakazosiyana here kudi I don't know how far true it is. I don't know how far true it is. Asi ndongona sokuti vakadzi vakafana naye. Kuda hangu kuti ndimukadzi. Indongona sokuti buri one. Handinongori buri here guys. Ndongona sokuti chihure chine mubayiro. Ndongona sokuti buri rimwe chete. Hanzi DBS chi criminal record. Criminal record. Hameno kuzosiyana kwamunoreva kuti kusiyana kuti uyu unogona kutamba chikapa here uyu agoni kutamba chikapa here hameno ndizvo amoti kusiyana here handizozivi asi chinhu chacho chinongoiburi aindongona kuti changofanana ini amen ndivo varume ndo vanoziva asi chihure chine mubayiro ndo chokwadi consequence iripo yechihure antimashona saka dzidzai varume 2025 unoyu chicherai chikomba. It's never too late kuchera chikomba kuti muite mude vakadzi venyu. Kana mukadzi wako asingadresi zvinokufadza une a certain type of dressing that you want your wife kuti kwanzi pamwe mabuda ari taiti iwe buri chero rikagezwa nemvura inotonhora rese chero rakadhamba sei rinongodzokera kuita taiti kana rango rongoda mvura inotonhora chete rinodzokera kuita taiti hakuna zvakadaro andiona. So kana une certain dressing yaunenge uchida kuti mukadzi wako apfeke handitika yauri kuona kunze iri kuita kuti pfekedza mukadzi wako go take your wife shopping handika medium ndiri kuda kuti izvi neizvi neizvi mupfeke izvozvo. Transform your wife apfeke zvaunoda. Kwanzi kwa mubayiro wacho uri kunonoka kuuya uchauya nomsa tondiwari uchauyawo ramba wakateramira uchauya fona ungachitira kuEdgar fona you can call in number iripo fona anditi maona. So what it was about that's how to difference dizivi but varume obviously koni they'll tell you kuti pane difference. Varume ndizvo zvavanotaura vanotaura kuti kune difference but ini nangu ndongonasa kuti kukara chete ndongonasa kuti kukara chete kungokara kuti uyu aita magaro ndakumbwa kuti mumagaro imomo makamira sei uyu svitete zvida kwa kuti mutete makamira sei uyu yellow bone ndakumbwa kuti kupinda muma yellow bone imomo makamira sei ndongonasa kuti makaro chete hapana chakambosiyana. Mukadzi wese ichokwadi mukadzi wese akadiwa mukadzi wese akapfekedzwa zvakanaka ukatita mukadzi wako sa queen mukadzi wese anoglowa guys
you see a change in your wife. Chero magara achiwo anokura. Ndozvandiri kutaura odra izvozvo. Handiti kuti murume anenge achiti imimi hanzvadzi dzangu munoti kune mukadzi handini mukadzi anopfeka trousers pano pamba pangu, but munhu wauri kujola naye dressing yake ndiwo matrousers acho every time. Haisiriyo here ine unarcissistic behavior. Apa tikutraya kuti gore chitanga mugadzise kumba kwenyu timboonesana, because vamwe munenge makabva kumusha kwedu kumasvingo. Hanimaona vamwe muri kumusha kwedu kumasvingo kokuti kunonzi mukadzi akapfeka bhurugwa ihure trousers. Hatisi kuzviramba kuti men are naturally polygamous in nature. We are not disputing that. But if you want to be in a polygamous relationship, then there's a channel that you must do it. And this so fonai utiti maswanda. Haisku eda titi maswanda fonai. Tejo kufona haisku eda. There's a way baba waskana that you should do it. And don't hate your wife in the process of trying to do that. Because ichi hure chatutara nezvacho. Hatisi kutaura munhu akuroora. Kana ari kuda kuroora kuita vakadzi 2 kana 3, there's a way inoitwa naye kuti mukadzi anotongosumiwa obva azvigamuchira kuti okay baba vekwangu yodiscusswa kumba, chihura chidiscuss kumba baba vevasikana. Ndosaka tiri nezvacho chinotovigiridzwa chovanzidzwa because chihure. Kune vari kuda kuita barika, kune way yekuita nayo barika. Handika uye kunosuma mukadzi wako kuudzwa kuti madam ini ndikuona soti muri 1 yanodzinza rasikunyatsokura toda dzinza hombe, saka ndafunga ndikutorerei mubatsiri moronga kumba kwenyu. Izvo hazvina kuipa because zvagara zviriko. Kana vanhu muchiwirana kumba kwenyu that's fine. Tikutaura nyaya yechihure chinozoita kuti vakadzi vapesire mangwana vakuhurawo achiti nini ndanise nemurume uyu hatsiurike haudzwi anongohura. Fona iti tete masivanda ite zvokufona iri kungoti edding haisi kupinda. Foni yangu ikutonetsa. Foni yangu ikutonetsa rigaite zvokutokufonera iri kutonetsa foni yangu iyi. Atimaona ende yanga ichanakidza vanhu vakakwira pamufungi amoti foni yangu ikuita sei. Yanga ichanakidza live iyi vanhu vakanyatsa kukwira pa natete maswanda ava tinyatsotaura tinyatsopanana muono. So network it's not allowing. Okay. Alright. Hanzi chihure is just a term murume anongoda zvakasiyana regardless of which channel. Baba vasikana alright fonai baba vasikana fonai good murume kwa fonai alright fonai baba vasikana ndinokuedhai pana tete baba fonai tinyatsopindurana ini muri murume antika you are coming to represent men. Makorokoto tete maswanda aigoredza makorokoto aiwa takapinda nenyasha maswera sei taswera hangu kana maswera aiwa ndoda kudavira apa ndichiti varume ava havana mugoni ndozvavari handiti ndozvavari. Chero vakaitirwa chakanaka sei, chero vakanzwiwa vanongoramba vachingodzokorora vachingoita zvavanenge vachida vanhu avo. Kozoti pamataura emi ndanzwa muchiti meno zviri kunzi vakadzi vakafanana aiwa pane tine kakusiyana katinako. Vamwe vane giripi vamwe havana giripi. Okay. Ndochokwadi. Giripi ragara rinotongodiwawo. Kwete kungoti fanika munhu ari kuwirira pai mumugoti kuita unge nhanzva. Saka but tete maswara ndimbokubvunzai ipapo ndimbokubvunzai giripi ramuri kutaura iri handiti ndokushama mvura inotonhora asi iye tinotaura ire tikungogeza nemvura inotonhora kunodzoka. Saka nditi muri kuona kune vamwe vanenge vachiti yoweyo vachida kuteedza zvemabhuku zvekuti kufunda kunda mukadzwa vachidzidzisa vamwe vachiti yowe handiti pano tiri kutaura zvedu zvese takasununguka. Yes takasununguka pano. Saka unozoona vamwe vachiti usazoidai kana uchigeza usazopinza chikunwa unofanira kugeza kunzwe. Handiti maona mukudaro unyoro uya tagara takangodaro madzimai tagara tine zvatagara zvatakasikwa tichingoita naMwari zvinoda kutiwo zvidzumburudzwe zviite sezviome kuitira kuti zvikadzumburudzwa zvikaoma munoitawo kahugiripi ozoita mhando dzagara madzimai mhando dzakasiyana siyana
maona ya vamwe vanoti uswa ndoita chikata-kata vamwe vogozota mhenowo kwikame haikona kutaura handiti murikabata here pakutaura pauswa apa kuti hanzi vamwe munogara makatakura choya chenge chakazara vamwe hamugeri vamwe vanobvisa choya kakatwa ehe saka vamwe vanenge vachitotaura varume ava kuti havadi naro vamwe vanotorida uswa uhu hwakadaro vamwe ogotaiwa ndisire bhibho ndoda bhibho yangu ita kana uchidaiwo wosiya bhibho kudai iyo zvavanoita vanongoda zvinhu zvingori fanifani zvakasiyana-siyana mukada kuzvitarisa kana kuti mukazoita chirongwa chacho madzimai vachida kunyatsobuda pachimwachena zvavo vasingauye zvavo vachiita zvokuti vanojoina live vachionekwa kudai achinyatsotaura kuti wangu anoda zvakazvakaza ndo pamunoona kuti varume vavanoda zvakasiyana-siyana uyezve madzimai haana kuita sei hatina kutofanana ipapapa alright magona imimi matara titemasa nhanzi vakadzi vanogona kutofona zvavo vachikuudzai zvinodiwa kuti munyatsokuona kuti chokwadi vanhu zvakasiyana nokuti mumwe nomanda zvakasiyana kuti ini murume wangu anoda bhibho ini murume wangu anotoda iro vhudzi iroro ndoro anotoda sango ndodzungaira iroro umwe woti ndoda mushuganda itsumura handiti zvakatosiyana-siyana mumwe anoti sura mumwe anotaiwa ndoda kusiya tuuswa tunobaya-baya mbijana mumwe anoti ndoda kabhibho gadzira kabhibho kakadai zvakangosiyana-siyana mumwe anoti izvozvi mukada kuzvitarisa kudai so nokuti pane zvimwe zvinhu zvatinoshungurudzika isusu vakadzi tichibva taita extraordinary zvimwe futi zvavanenge vasina basa nazvo mumwe anokwanisa kuti ndodzida nzevedzi mumwe haatoda mumwe anoti dzinondihwira mumwe anoti ndinoda kutidiki saizi yakadai asi chero vakaitirwa zvese izvozvozvo iwo chako kungogara uchingoziva kuti aiwa semunhukadzi nofanira kungoshambidzikawo ndakadai chero vakaitirwa izvozvo achida kungoita zvaanoita avanongoita havagutsikane zvavo zvokubva vatoita 100% zvokubva vatoti chii chavanotozoita anototi kana aenda kumbonotesta uko akanoona heikona mugubhane uko mugubhane wochiona shasha yadzoka ndo zvamunoona kune vamwe vanotokomblena mukada kuzvitarisa kuti inini ndine dambudziko ndikapinda murelationship vamwe vari kufunga kuti vakaroyewe vamwe havana ndikangopinda murelationship chete unotoona haina kwainosvika 2 months 3 months bonde chete ndine munyama achipedza kuita bonde nene haachada ngambaiwa pamwe igiripi pamwe mugubha right magona tete ipapo magona madzoka kutopiki yangu ndataura pekutanga paya kuti varume nhasi makasununguka tiri kuda kuti mufone zvandataura pekutanga ndati chii marriage and mujolo diaries handiti ndikati varume makasununguka nhasi tikuda kuti mufone ndi 1 January 2025 muchitaura zvamuri kuda kuvakadzi venyu maybe kumba kwenyu hakuna communication handiti hamugoni kutauzana because mupesera makutukana handitika ndoti murume nemukadzi anga muvatevedzana handiti but ipapapa just call in and say vakadzi tokumbirawo kudai mukadzi wako anonzwa voice remurume akandoziva tell ye vakadzi vo zvakare fonai mutaura kuti varume toda zvakati saka magona tete madzisa topic yedu handitika kwanzi natete varume ava vamwe vanenge vachida grip handitika umwe anenge achida iro sango ndodzunga iro umwe ari kuda bhibho handiti umwe ari kuda mushuganda handitika saka asi kuti sei vasingakwanisi kuti vaudze vakadzi vavo ndo pane nyaya isi ndekubuda kunze uchinoita izvi tell your wife saka nhasi ngavachifona vataure pano mumwe ukaudzwa kunzi bhebhi mukanwa mako mumashata dai wasuka-suka anogona kutokwindimara 2-3 days wakakwindimara usingaziva kuti ilaki chipo kuwana murume wekuti anokwanisa kukudza kana kuti wadi hapwa dzako idzi handiti maona vamwe havadi kuudzwa vamwe vanotora seinsult kana kuti ivo havazivo futi kana saka vamwe vanongopedzisira vangonyarara vakungosiya idzozvezve mukada kuzvitarisa kune mamwe madzimai nanhasi neeji idzotombe vanosiya vakatsvetera akatsvetereka kudai akada kuudzwa ipapa paihondo wototsamwa ukwindimara maona right batai makada kuti masivanda batai taura zvekutaurwa natete masivanda zvinogona kunge zviri zvimwe zvacho asi why is it manigerians vanoda vakadzi vavo even vaine magirlfriends vanotreasure
family dzavo anogona kuenda kune imwe nyika for 5 years muNigeria agodana nemusikana asi apa anenge achigadziridza kuti mhuri yake igoita sei igouya igomujoina. Vanoda vakadzi, vanorespekta vakadzi. Sei maZimbabweans varume vedu they don't treasure isusu vakadzi. Kukoshesa vanokanganwa kuti ivo vane hadzvadzi, vana ana amai. The way they treat vamwe vakadzi zvakafanana kuti unotaka varume vedu vekumusha havana treasure neupenyu hwevakadzi. Vanoona vakadzi kunge vasiri chinhu, zvokuti chidzidzo chakadai chinechi chitodiwa kuvarume ivava. Vanoda kuti vakadzi vamhanye. Vakadzi vanosvika unogara uchikumbira kuti ndoda kurara nemi, ndoda kurara. Murume anenge nokuti ari kuzviti ndiye mukuru wemumba, haakutarisewo, haakurespektewo. Saka varume they have to learn a lot kuti vakadzi ava vakangofananawo naivo. Hazvirevi kuti kana uri murume mukadzi haasi munhu unofanirwa kutomurespektawo. Ndozvanandoda hangu kumbotaurawo ipapo kuti sei vosiyana nemaNigerians. Wataura point chaiyo ipapo, very good point chaiyo. Zvazviri kuita kumaNigerians uko mukada kuzvikwanisa kwevanhu vaiva. Vanhu vaiva vakatotrainwa sekaiteka vaiva. Chero angave murume, angave mukadzi, vanowana nguva iya yekuti vanhu vasati varoorana paipai vanogara nevana vavo pasi vachiudza. Mukada kutarisa even madzimai acho, mukada kutarisa kumaNigerians kauko akutobikwa kamukadzi haabike kasina kugeza makuseni, anotobika akaita sei akageza makuseni. Ava veda ava vechiZimbabwe ava hatizive kuti ipapo I disagree with you. This is a debate. Ipapo Tete Masanda, I disagree with you. Ndinoona vakadzi vekuNigeria vane svina yekutoti unotozvibvunza kuti saka kana ane tsvina kunze kudai ko mukati make akaita sei. Tete ipapo ndinodisagree nemi. Vangaiti havo tsvina asi culture yavo inokurudzira kuchengetedza mhuri. Kungoti pane aisa point. Pane hake aisa point yekuti hanzi vakadzi vekuNigeria vari submissive. Ipapo ndinogona kubvumirana naye. Kuti vanenge vaine training vanhu vaenda kudzeka vaive maNigerians ka even munhu usatoenda ndosaka vaive vachizoita chichi vane chikacha chavo chekuti munhu musati matoroorana zvezviya. Handiti munokwanisa kumboenda kuno vanhu vavo votonogara vese muchizivana. Handiti uchiziva kubika zvese kugeza nechi vanenge vazama vanombozamawo nepese pavanogona. But veda ava maZimbabweans varume ava zvawabva kutaura iwe kuona manje apa kuti kana kuti kuchemera kana kutorara kana kuti nemurume havakoshese zvauri kutaura izvozvi. Vanotanga kuposesa munhu uya kana kuti asisipo. Handiti muri kunzwa kana kuti patete dambudziko ndo pavanozotanga kuda kuzvitarisa zvezviya. Lavhu chaiye tikada kuzvitarisa ipapa padai pamboita vanhu vechirume vanosikojoina apa vambouya vambofona. Lavhu chaiyo Right, Mirai, pane aisa point yekuti vakadzi vekuNigeria vari submissive. Anditi, right, ipapo aiwa Mirai indiri kubata kwese kunzi gune kunyimwa anditika. Ipapo vakadziwo vekumusha kwedu aiwa tiri majesa kazhinji kacho. Tiri majesa. Ipapo guys musamboconvince because nditori jesa futi. Titori majesa. Hatidi kuudzigwa chinonzi submission kumurume hatichizivi. Hatidi kupavanza vekuZimbabwe tiri kose guys. Varume ava exactly mukadzi anosvika achiita zvese hapana chanekasingaite mukada kuzvitarisa but ndovakudzidzisa madzimai kuti vange vari mapinya. Pakuita matambudziko ekuti yowe haasi kunditerera chii anenge atoramba asviba mwoyo anzwa apfidza nekuda kweunhu hwavo nemabatiro avanoita vakadzi vavo. Right, saka tiri kuti isusu varume vekuZimbabwe they are not romantic. Varume vekuZimbabwe vakatonhora vane rafu like naturally vanhu vangori nerafu even kuvakadzi vavo. Saka vakadzi achizopanduka.
havana respect, havangone kuda vakadzi. Saka sei imi varume kuZimbabwe mubvunzo uyu wakudzoka back kwamuri. Handika zvataurwa nevakadzi 2 vandinavo apa. Ndakudzoka mubvunzo uyu back kuvarume kuZimbabwe vari comment section. Handika, why are you not romantic kuvakadzi venyu? Why muri bully, not bully. Why muri muchida kutonga nechisimba kuvakadzi venyu? Why? Tipindure iwo. You are free to call in right now. Ndoku edda because call kaitogona kuita 15 pakola. Ndoku edda pakoli yavarapa. Hanimaona since live iri kuramba. Why musiri romantic and why muchizohura imi musiri romantic? You're not romantic to your wife. Wokarora. Murete cho vanotoganira mukada kuzvarisa. Vanoita romantic muchidanana muri soro namtsai mukomana nemusikana. Nemusikana kuti muchato ne 3 months kana dzingave 6 months dzopinda mumba. And vane hunhu uya wekuti mukadzi paanongotanga kuita mwana 1 vakutongomuona kunge ameno ndo zvavari avagone kuchengetedza kumaintaina rudo rwuya. Saka mukadzi anopedzera atongojairawo izvozvo. Kana izvozvo zimurume weZimbabwe vanotoverengeka vanokwanisa kukukisa papa wangu chete ndiye anogona kutondikisa kana Pick n Pay. Ataure avaite kana avaite. Kubatisa murume wekuZimbabwe handbag kuti bata bag rangu chifamba naro. Hadi kunozini udoti wanhu wati ndakadlidzwa. Anotoona sekuti kana dhore motikari zvinoitwa avadi ava. Kuvhurika dhore motikari. Hapana kana percentage yaunotouro chakanyatsonaka wokuti varume vedu vakada since America anokwanisa tanzwa zvakawanda kani. Akada ipapa pambedha pa anongoda so anoita fanika zvezve semunhu kana kuti akecha zvezve unge mukadzi achachekwa nebhurugwa iro ranenge uyu aya anopfekwa yekuti uve romantic ameno izvi magistering aya. Yes, anoita kunge uchachekwa wocho achitarira rekubvisa kunge ameno ari kudi aongoti kana kisi kana ochi kana zvekutoka kana kuti aibvise mukadzi haibve. Iwewe mukadzi ukada kuti indikiso unonzwa wakazvizira kupi? Vakada mukadzi akangotaura kuti dai wandiita zvakati vanenge vakuti uri rhure. Exactly. Kusatofunda chaiko chaiko. Hanzi nemumwe let's say kuti they are not romantic to their wives but kumujolo anenge ari mashaki chaiwo. Azvilaste kumujoro wacho azvilaste amene vachizoramba vakanamirirwa because vanonga chinzi anogonera anongora kumujoro vanorova 1.5 hours ava vanoita kukwiza kudzura kukuya sechimera asi kumba uku rinenge riri jongwe resasori Fugunde. Yes, ndo zvavari ava vada kudzwa chokwadi. Avatorespecta vakadzi havana basa rafinda mukadzi mukana wekuti anoti ndaguta varume chate vanobvunza kuti waguta here. And chimwe chinhu chandoda kutaura varume vekumusha kwedu havachengete vana vakarambana nemukadzi oro vakaramba right. Mirai jijimira pane murume aisa comment panapa ati tete hapana munhu asiri romantic but problem vakadzi they compare life zvokuti iwo ukatadza kuita zvaitwa kwamai John nababa John iwo unenge watove useless men vachikoshiwa kuti mawaniro anosiyana. You guys, I don't know your take on that one. Atingasore hedu mataura avari kuita handitika kuwana nerudo zvintu zvakasiyana mukwacha vari mucomment section mumba mune rudo chaimo mukadzi achipiwa rudo rwakakwanira muchipanana semapanandirana nekuti pamakatoonana paipai makaonana mukadzi aitoziva mamirire amaita handiti apapo akuzomere jimba anenge achitoti akusiya maoko mamwari kuti muchakomborerwa muchazowana here zvakadi as long mamaitena rudo rwenyu irwororo mukadzi anoona chero asina firiji anoona fanika iripo chero asina chianoona fanika rudo rinokudza chokwadi chero usingagoni pamubhedha anogona senge zviri kutogonekwa chaizvo ndo chokwadi kana pane rudo kuti mukadzi aramba mudiki achitora kunge mwana mudiki handiti maona saka mabatirwo aya amunenge makuita madzimai ndo anoita kuti vakadzi vanouze confidence pachavo ndo pakuzonzi ane utsvina ane chi instress
kunyima chako chako mukadzi bonde kudai so uchinyima pamwe uri kuenda kunoita mujolo kusaidi uchinoita ujolo ozvibata mukadzi anoluza confidence ndopamakona kana kugeza chako mukadzi akatakwa nezvinhu zvakadaro anoluza confidence haasisiri iye maona yes asi hapanawo here zvokuti vakadzi avava kana murume asina mari havadi vanodawo pane mari hazvikowo here aiwa mari yeye hakuna ukadzi unogona kunzi nemurume nhasi kana takuda kutaura nyaya yemari munhu wako muchidanana munobvunzana iwewo unoita nezvei uye achiita nezvei munenge muchitoziva mawanirana amunoita sei amunenge muchiita ipapapo saka kuzoti mukadzi wamo wapinde mumarriage wakutanga kukombeya ipapo pari wrong handiti muri kufanira kuti muchiitsa effort musviko ipapo pacho pamunenge pawakatarisira kuti nemurume wangu toda kusvika pakati akuzoenda akunochiva zvekunext tione kudi kwatokukanganisa yes ivo varume vedu ava hazvigumire pavakadzi havadi vana havana basa nevana vakarambana nevasikana vaita vana havanaine vana vanoenda kune imwe relationship vamwe vanhu vanotorwira vana kuti ndini ndiri kuchengeta vana murume achitoti ndini kutoenderana kumakoti mazimbabweni vanototiza akangoziva kuti mukadzi aita vana achada anobva atomboda kana kunzwa nezvevana ivavo akutotanga imwe rile zvakawanda zvinoda kuchinjwa nevarume vedu vana baba vedu wedza vane mari vasina mari vaingogarira upenyu vana mira jiji mira pana isa comment ati and handidi kuzonyanya kukomenda ini ndiri host asi ndichapera chiti uku noukuku hanzi ananyati vana vadiki chaizvo but varume take lessons from nyati. They didn't have anything but aida mukadzi wake zvakadaro. Andika, thank you for the stars. Ndo paya patiri kuti dia vakadzi vakawanda nevarume vakawanda tikada kuti vavhuti vhure madani vaya chifona apa vakasangana nevarume vavo vasina kana penti dzekupfeka vese rudo rwaifaya zvinhu zvainakidza vasingambozivi kuti vachaita mari vakazoropafadzwa naMwari vakavhurigwa vakapuwa mukana vakaita mari. Now ave nemari murume mukadzi uyu is no longer good for him, haisisiri klasi yake because ane mari. Asi ko vakatanga vese ari kukanga moti vakatanga vari vese nemukadzi achienda kumaricho murume achienda kunogadha kusvika vasvike pavasvika asi vave nemari nemota dzaka hakuna nokungani ane mari. You start from somewhere but vakadzi vavo mukavabvunza vazhinji vanochema because murume akutaura kuti hausisiri klasi yangu iwewe hauna klasi. So ameno kuda kuansa here dia ipapa ameno kuti wozoita 1+1 vakapa example to the country. Vanhu vese vaiwacha vananyati vakashowa love isingawanikwe mudzimba dzakawanda muZimbabwe. Love yakadaro vashoma vanoiita. Aiwa love vanhu vaive nadzo my sister. Aiwa ipapa aite disagree. Aiwa ipapa ndino disagree. I disagree with you my sister. Kana vanhu mukarora na murume nemukadzi musina mari munenge muchidanana guys. Munenge muchidanana vanhu munenge muchidanana zvokutodaro kana musina mari mese murume anokuteerera mai mwana anenge achiita submission yese inenge iri kwaari gangoita mari uone kuti unochinja sei. Taura intete. Pane comment yaitwa iyoyo yamuri kubva kupindura mai manje chiri kuitika. Vanhu ngavatarise vakatarisa background yevana vai vai vana vai 1 kwavakawanirana handiti muri kunzwa kwavakawanirana handiti even pavakazenge vakuzobuda vari kana kuti mukukumu vanga vari mukuku yakanga itora achievement kwavari burikidza nekwavakanga vaita sei kwavakanga vawanirana nekwavakanga vabva handiti chimwe chekupedzisira ndechekuti pachiri padhuze vana vachiri vadiki handiti mari painozowanika chida kuzadzikisa ipapo panozowanika mari yakunzi mari yakunyatsowanika zvechokwadi handiti ameno tinozoona titarisire chakaipa kana kuti ndo zvavari vanhu vechirume anokanganwa kuti akaonana naye mwana uya uko kumombe uko vachinonerana muzvikwenzi vachidi vakapfeka masiripasi vadi vakazogara mukuku. Iye example yatiri kupa tisazonongedzana then kana apfuma pepe haasati akufamba kana kuti neGD6 kana neFortuna kana kuti neLand Cruiser mukomana izvozvo makomenti iwaye kuti dzidzai chikoro anoda kana mbomira izvozvo pari zvino
hatina macomments. Mbomira izvozvo zvaizvozvi, so it's too early guys. Mukatarisa mese imimi right now mukushungudzwa nevarume, ndinoda kuti mutarise mudzokere pamakatanga kudanana nevarume venyu muri kumamisha uku kumareserva kuti maidanana sei. Wairohwa iwe nevabereki every day uchitiza kumba uchizisana nemunhu uchibuda nepawindo uchienda kune munhu iyeye, mukasvika pakutizisana vabereki vakachiti imuri handidi, mukomana uyu atokoda kumubereki wacho ukati handidi ndiwo wandinoda, uchiramba mukanogara zvakanaka, mukanodini, mukafara, mukati pamakangocrossa border mese muchipinda nemuna Limpopo makabata muswe wegaro uku muchienda kunogara kuLimpopo kubhelabhela uku, mapinda muya murume aropafadzwa wana zibasa mai mwana akufamba nemotikari, runo gwakaindepi gwakaindepi. Ona ndida kupa very good example. Ona iskomota yoku SA uyaya, skomota uyaya antika ani munoona kuti ane condition yanayo, skomota ane condition yanayo, skomota ya antika panga ari skomota nje yokumareserva makamuona mai vanengoti ane condition pakaita begi, munoona here mbama dzaanodya cream inenge chinozviwisira kuna skomota, unorohwa nehana uyo ukatofunga kuti ndinganokisana naye here, unotoona zvichiramba kuti yaya zvibudi, but vanhukadzi vari kunozvirashira nenyaya yekuti ane mari. Tarisai vana Uncle Roland vaive kuSouth Africa kuti vakashita sei, kasi vasikanaita kuno mbama dzevasikana dzita kunozvirashira ipapo because pane cash. Mari vanoti hanzi handidi kuti uite nzaraidzi, ugadzire nzaraidzi, handiti handidi kuti upfeke majinzi iwayaya, handidi kuti upende muromo, handidi kuti udaiwo. Musi waunozobata munhu anenge achijola naye kunzoko unochema iwe, waona mapikicha avo uyu waari kujola naye akaita kupfeka nebhamusho kuti nzaraidzi dzichisvika kwakadaro. Saka gara wabva wabvira zvaanoda murume uyu paari kutodaro handidi zvakadzakati ndizvo zvaanoda izvozvozvo, asi ari kuchita kuti unozochiniwa sekuchiva kwaanoita vamwe vakadzi kunzoko. Exactly. Vanotya kuti unozodiwa nevamwe varume vari selfish. Havadi. But kana achinyenga ningikiri vakadzi vanenge vakapfeka mabhamshoti iwayo kunze, kokuudza mukadzi wako mumba kuti madam inini ndofarira bhamshoti inini, hande kuwa Mr Price unotenga bhamshoti upfeke bhamshoti, mukadzi wako apfeke bhamshoti. Eka ngachiudza mukadzi wake apfeke bhamshoti mumba, tengere mukadzi wake apfeke bhamshoti ka mumba. Imimi vakadzi kana varume vakati ndipfekere bhamshoti, usarambawo kuti kwanzi inini ndigonekwana ndozvoda murume wako, pfeka bhamshoti. Ende zvinhu zviri kuchiita mazuva ano. Vanopedza kuti zvimanetidresi izvi pane zvimwe zvimanetidresi zvemabhero zvezvehembe aiwa, tsvaga izvozvo zvimashoti zvinoonekera, pfeka izvozvo mumba. Chiedza mavhangiri akati chokwadi chiripo ndechekuti murume wako will never want, ataura chokwadi asi Chiedza ati murume wako cheche murume will never want mukadzi kuti apfeke bhamshoti, asi anoda kuti anoda vane mabhamshoti kunze because they are selfish. Ukapfeka bhamshoti iwe akuti uchaonekwa, murume wakadzi wanga chaonekwa nevamwe varume, saka haangakubvumidzi kuti upfeke bhamshoti. Sisimeli pane zvimwewo vakadzi futi vanofanirwa kudzidza. Kana waroorwa nemurume wako ugara nemurume wako unofanirwa kuramba uchirespekta ukatanga ku but respect shama my sister, respect is both ways. Inema here because andingana michingo respecta munhu asingandirespecte every day, ndongorespecta munhu asingandirespecte, munhu anenge achitora matsvinda nebhaketi achikukandira kumeso ramba chikonzi respect. No, ndinopanduka. Kune vamwe vakadzi vanoitawo varume vakati havasi vese vakaipa varume. Kune vamwe vakadzi vanoita varume vakaita sei vakanakawo. Kana wazoitawo murume akanakawo, wapuwa naMwari, unofanirwa kuzvigamuchira. Havasi vese vakaipa, but vakanaka vacho small percentage, to be honest, yemaZimbabweans varume vakanaka. It's a small percentage and havawanike varume vakadaro. Vanowanikwa nokuti iyo percentage iyo itoriko. Variko. Hanzi zvine formula. Hazvina formula but hatiregeri kuzvitaura because hazvina formula. Tinotozvitaura pamwe zvinogona kutobatsira umwe munhu. Vana musoro bhangu vakawandisa. Ndovanogara vari pamberi pafront, ndova unosangana navo every day. Vana musoro bhangu.
vacho vanenge vakanaka chaivo chaivo variko tinoti havapo. Isusu vakadzi kana wapuwa naMwari mukadzi murume akadaro zvitendewo. Hakuna tozo kuti zvinhu zviri kuchinja mazuva ano. Vanhu vane ma-identity attitude. Life iri kuchinja, we have to accept it. Zvinhu zvakuchinja hazvisisiri sezvana mai vedu zvekuti vaingogarira kuti mukadzi unofanirwa kusenzawo uchiunzawo mari mumba, murume achisenza, mukawirirana munoita foundation yenyu murume nemukadzi munobudirira. Mukangowirirana chete zvotangira mumba mukawirirana, murume achitaura mukadzi achitaura muchibatana pamwe chete nevana venyu zvese pamwe chete, munoona kuti musho wenyu unokura zvakanaka. But kana zviri zvokuti mukadzi ari kuendawo nekwake murume ari kuenda, so problem inoitika jiji ndeyekudai soo handiti indati ndiri kwese nechingobatwa kunoko handiti ndikada kumbokupokanisai ndimbopokanana, ndikada kumbotenderana nemi ndombotenderana nemi. Problem inoitika ndeyekudai so most Zimbabwean men handitika vanoti gumbo rinorira pano pamushandi rangu, pano pamba hakuna opinion inocounta ndeyangu, ndini baba kana wabayiwa buda. aiwa izvozvo hazvichaitwa izvozvo. Unorespekta mukadzi wako hazvichaitwa mazuva ano. Unorespektawo mukadzi wako nekuti une vana vavasikana, unofila sei kana vana vako vakutritwa nevarume vavo zvakadaro? Kana dzvangu yako ichiitwa zvakadaro unofila sei? Havazvifunge, ndosaka uchizoona kuti tina nababa vakuru vanoenda kunonyenga mwana wezera remwana wake, because havazvifunge kuti kana mwana wangu akanyengawo nababa nesaizi yangu baba vake anofila sei. Tine varume vakadaro variko vari kunyenga. Saka varume havazvifunge. Handizivi kuti chinoitika kuti kana vari panguva yemujolo iya pane zvandanzi nyaya yacho alright, but ngati pajambei pane zvandamboti nzwei saiko zvozvo nhasi, so mumwe munhu achinifonera so kuti nana mai vakuru chaivo handitika vari kudanana nevana vadiki. I was kind of disappointment zvokuti mwana uyu paandiudza, because mai ava is a well known figure pasocial media apa handimaona nemurume uyu ndichibvunza mwana uyu kuti murume kwani makore mangani. I was so disappointed, but nangoti anyway ndo zviripo. Saka zviri kwese kuzvi36 uko kuma 50 chakadaro. aiwa izvo zviri kuitika mazuva ano. tine vana vakomana vatinenge takabereka. Ngazvirambidze zvinokuva nemadating sites izvo zvaakuitika as long as asiri under 18, because imimi maakukurudzira, because varume vazhinji vanonyenga vana vechidiki. Kana vakadzi vaakuzviita maakuzviramba. Hazvina kuipa uko mwana wako wechidiki. Paita comment hanzi social media ndo imwe yakuita kuti mamarriage asaite unoona murume achiswera kuona ana Natasha nyemba, but haisi mhosva yaNatasha kaiyoyo, haisi mhosva yaNatasha. Murume wako ndiye ari kuenda kuplatform kunoona magaro aNatasha. Ari kuindirei kunoona magaro aNatasha? Yes, social media, not only social, things have changed to social media. Vagara vane hunhu ivo vasi kuti nenyaya yesocial media ndo yakutibatsira kuti tingoziva hunhu hwevarume vakadaro kana madzimai akadaro. Asi munhu nemunhu agara nehunhu hwake. Ina handishore mukadzi ati kurei achidana nemurume wechidiki zvaakuchinja, nekuti kudhara varume vakawanda ndo vaingodanana nevanhu. As long as isiri under age vakadzi vaakufara. Even in 90-year-old vanhu vari kuroorana. Unogona unoroorwa nemuchina, unogona unoroorwa nechero wawada in the world. It's acceptable as long as usiri under age. Saka isu hatiregei kudzikisirana vakadzi kuti mukadzi mukuru azowana mwana mudiki. aiwa apa ndata disappointed because mukadzi mukuru ane murume wake zvasikana. Aiwa ngatisadaro. Aiwa hamusi kuziva, hatisi kutaura nyaya iyoyo hedu zvekudaro, hatisara nyaya yezvekudaro hedu because hatisi kuitaura, but inini ndine full detail renyaya yacho, ndosaka ndangoti ndaita disappointed because ini ndondera ndine full detail. Hasi single. Aiwa hasi single. But zviri kuitika, whether we like it, we are lucky kuti in English social media yakutirakidza what's going on in the world.
takungozviona uri murumu mako uri chero pauri. But nimi mungabvumirana nevanhu here social media is contributing pakuparara kwamamarriages. Okay, do you agree to that? Iyo ndemazimbabwenzi chete dzimwe nyika handingati inotokurudzira vamwe vanotoinspaiwa nemamarriages aya anoburitswa pasocial media vachitoinspaiwa, but kumazimbabwenzi iri kuparadza. asi hatingati nesarili kumazimbabwenzi chete, because musi unoyu ndakaona yekumalawi kana chizambia yemukadzi akanambwa nemurume wake because akanokumbira hagi kuna Chris Brown akatoramba. Even muzimbabwe varume vazhinji vari kuurayiwa nekuti vari kunodanana nevakadzi vevanhu, vari kudanana nevakadzi veshamwari. Kune death rate yakawanda isiri kutombobuda yevanhu vari kuurayiwa nekuti awanidzwa chirara nemukadzi womunhu. But baba vasikana vanhu vari kumenshena ava vanozvita vakadzi ka. Vanhu vari kumenshena ava vanozvita vakadzi kuti vakadzi vanonoona. Vanozvita vakadzi. Handi vanenge vakatopfeka dhirezi. Vanenge vakatopfeka dhirezi ende vanoti vasikana vakatoisa mazamu, saka vanozvita vakadzi. Saka tongoti ndivana sisi vaninyina. Aiwa, kana makutaura zveningi zvemagay iyi topic iyo iri so complicated. Aiwa, hanzi imimi vakadzi munoenda kunoona ndobva amenshena mazita anditika saka isusuwo varume tichinda kunoonawo ikoko. Zviri pafront pefoni yako zvino everybody pafoni pake achida kungoona anongoona. Izvo haungazvirambidze. Zvitori all over the world, munhu wese achida kuona anongoona. Kana usingade ndiwo unotozviratidza kuti aiwa inini izvi handidi kuzviona. Ungazvirambidze sei? Kuona zvinenge zviri pasocial media izvi. Aiwa, kuona kana manude pictures kana aiwa, kune varume vacho vanongozonzi vazoona kana kuti zvozokontributa kurambana seiko. Ivo varume vacho vagara vatori vanotoita one magroup avo ino pachavo mafoni mavo eWhatsApp. Emapono nemangwikikiri zvese vanenge vainazvo wani. But inini hangu as much as social media tichiti inocontributa pakuparadza mamarriages ka, but ndotoona kuti mumba macho munenge magara muine mutswi. Munenge magara muine mutswi. Yes. Munenge magara muine maburi, munenge magara muine mutswi. Mutswi unogona kutangira kubva kuhama. Andika kunana vatete chako chaiko. Regai tipe very good example inokuti iri pa social media, so we can give this example. Andika, let's look at nyaya yemusikana Sonia nemurume wake Weekname. Anditi vazosiyana havo. Andika, but mutswi wakagara uripo from the word go. Pakabuda vanati vakambobuda pasocial media vachitotukana nemuroora, vachitotukana chaiko zvekutotukana nemuroora. Takaona tise malive guys, makaona malive mimi anoona. So murume akamira nemukadzi akati ndoda mukadzi wangu, andika vakatoinda mberi nelife akaita vana vavo tu, but mutswi wanga wagara uchingoripo wana vatete ushu handi maona. So nhasi after makore andika yazongongodongorwa yakreka yateza kupatanidzika manje because kwakusina vari kumira nani neuyu because mutswi wagara uripo from the word go. So chinozonzi chazoparadza hacho, but mutswi unenge wagara uripo, uri rinenge ragara riripo, kreki iripo. Kreki inenge yagara iripo. So as much as chitedu foni inoparadza zvechiwa foni because kwanzi chinoputsa musha pasocial media kutsvaga advice. No, I don't agree with that. That's a lie. Pasocial media pane dzimba dzakavakwa dzakaunga dzaputsika, vanhu vagere happy. Hatikwanzani kutaura nemazita, vari happy zvekuti vanenge chingo kufara cheko chaiko. Hatina vana vatete mazivano baba vasikana, hatina vana mbuya. Kana imba yangu ikaita dambudziko ndinotoenda kune munhu andofungidzira kuti uyu anogona kundibatsira, ende maadvice anogona tobuda akanaka cheko kokoko, akanakisa, anovaka musha ariko. Imwe reason sisimeli ndekuti vasikana vakanakisa vakawandisa, they are everywhere. Kunaka chinonzi kunaka, my sister. Kunaka pameso here kana kuti kunaka pai? Kunaka pai? No, zvinongo attracta varume zvacho zvavari kutsvaga zvakazara. Varume ava zvavarika, kana murume akuda chaizvo, murume wako kana achikuda ka, munomboziya ipa pacho vamuri kuti vakanaka ava. Anenge achiwana kunge vakashata wake mukadzi yechero chinzi pakati pemwenje ndicho chaanenge achiti mukadzi wangu akanaka. Yes. Saka uya mweya
mweya unonge wakatongogarawo agara akagarwa nemweya uruchiva uya uyanodai variko varume vasingaita kwavari vanenge vachiti ichina vasingatarise zvinhu zvese izvodzizvo zvatiri kutaura nezvazvo zvekuti vakadzi vakanaka tichikura zvakagara zviriko mhenya dzakagara dziriko dzinozvarwa futi everyday but murume anenge achingoda mukadzi wake uya haatarisane nezviyazviya aiwa contribute because kana yakuti iye zvino zvakunzi magara ari in fashion mazuva ano zvakazvisiko zvese izvozvo mukadzi aingotariswa semukadzi kune varume vari pasocial media pasingatotombotarisa semagaro iwayo they are there kola kune varume vasina basa nemagaro iwayo kuti akatosvika pari kuitwa magaro iwayo parutambiswa anosvikunotuka cheko kusiya ati iwe hauna hama here wenda nobvara uko tsvina tine vakadzi vedu otodarika variko munobhilibhere mainini kuti kune varume vasingatozvida kuti zvinonhuhwa zvinosemesa anotogutsikana nezvaita mukadzi wake izvozvozvo panguva iyoyo wokutoti akatoenda kuri kunzi afunga kuda kunoita musikadzi wacho anonosema hafa akadzokera ikoko saka varume vavanoda zvinhu zvakasiyana-siyana handiti saka ipapapa vanhu chero pakaita vanhu vakanaka sei kumuzimbabwe macho ndomunganzi varipo vakadzi vepaethiopia pa vakanaka vanhu vakazvarwa vakaitwa sei dai vaida vaitongoroinda social media kana kuti chii kana achingoda mukadzi wake anomuti akanaka anokuudza futi agoni naye madzimai imi varume udzai futi vakadzi venyu every day apa kana kuti yabeautiful anokuudza kuti yabeautiful zvekuti semunhukadzi unogara uchibuilda confidence oenda kana satete masanda kudaiso pasocial media vanonzi tete masanda makachata yewe mazimuno masichi anenge achikutaura no yabeautiful my wife yes Louisa exactly simeni chimboudzawo varume timbonzwa saiti ravo alright kola pane comment iri very very important yanyorwa panapa hanzi kunaka havana basa nako these days most men vari kuda vakadzi vanovajega kufinances uko and it's true vave lazy plus now it's now normal kusapota nevanhu amen you have said it varume maluksi haana basa newe anonotorawo kuti unonoshaya kuti haufa mari ari kuda kudya bhegi kuchengetwa zvekumaluksi kwakuseru kana kune vasikana vamuri kudzidza wedzoti patiri kuita chirongwa chino ichi musasazvinyepera mukore unoyu kuti garo iri mafunga kuti garo richatonga zvese garo rinogona kutadza kubvisirwa maroro mwoyo chinene nehunhu hako nemabasa ako nezvaunoita muupenyu zvinobvisirwa maroro vasikana muri kunzwisisa ganda iri chero mukarikwapudza zvakaita sei mukadi haachazvitarisa handiti mukaona pane vamwe vakatobudirira vari kunzi vatori successful zvekudaro tarisai madzimai avo ndo zvavanoda pavanozonge vakuda kudivi vanototi arege vanotsvagonja dzekuita nadzo mukatarisa vakadzi vari famous kuamerica vanzwa nekuchinja varume achingobva murume uyu kwouya mumwe zvinhu zvacho zvinenge zviri kwese izvi chimbounzaiwo varume alright no problem ndichidona ako pane vapinda iko zvinodona right chizova ndozvaunobhohwa chizova izvozvo zvokuti ndichauya kuseri uya urure nhasi uya kuseri kundi kujoinise pako uya utaure nyaya yacho tida kuinzwa izvo zvinhu zvaunobhohwa zvoti handichazouya nai ndo uya nayo nyaya iyo tida kuinzwa nai right allo kola vajoina how are you muzukuru kamakore allo pamwe foni yake ndofunga ifoni yake kola hello avadon adzoka kola hello adon adzoka kola hello certainly yes kuri sei kuri right pamwe ndichada henyu kuzoita imwe live and nyaya ndikuda kuuya nayo is off topic nezvamutaura saka but I just wanted to contact you kuti mugozotiwanirawo nguva Big Sam handisi kuziva kuti mataura naye here kana kuti chii but ndamuka ndikuona vanhu vakawanda vari kukoka navari kucirculata just based on his videos aakaposta starting on the 24th of December. I'm here to say Big Sam is not telling the truth. I'm willing to pay up to $500 kuti aende kunoitwa CAT scan yekuti atariswe kunzi akaita stroke here because zvestroke ka
drama chero I'm willing to pay that money. Find the radiologist in Zimbabwe ndomubhadhara kuti andikwe noti akaita stroke because stroke idrama zvaari kutaura izvozvo ngasadyira vanhu mari dzavo ati vanyepera kana ane zvimwe zvaari kurwara nazvo ngataure chokwadi. Why are you saying that? As you know my profession, we've had conversations in the past, just based on first of all the video yakaita musi wa24 achiti handizivi kuti yanga iyoyo yanga risikiti here kana kuti chii mwatasa video yakaita musi wa24 achitaura kuti akaita stroke ruoko rwake rwekuright rwakakokonyera ruchibva rwaita almost kupfumbata so. That is called spasticity. It is a process of a stroke that happens into a contracture of the muscles. It takes 3 to 6 months in order for that to develop after a stroke. He was presenting with that on the first day. Stroke. He's telling people that he had a minor stroke. Yet, based on the symptoms, his entire right side should be completely, well, at least on the first day, was paralyzed, and then the left side of his face is supposed to be paralyzed. And he's presenting as if the left side of his face is supposed to be paralyzed, but hanzwisise kuti ndo side rinofana kunge risingakwanisi kumuva iye ndo side raari kubva ataura naro ungatasa in the later videos including the one yaita musi 28. And another thing is, if you develop spasticity and contracture of the muscles, it is a process of physical therapy on a daily basis for months to years for you to be able to reverse it, and you don't regain full function of that hand. Mwata samsa 24 and spasticity and contracture of the right hand. So 28 akushanisa that right hand kubata chimbo achifamba nayo. And this kana Big Sam and he also calls it a minor stroke, a stroke that involves the left side of the face and the right side of the entire right side of the body. Is not a minor stroke; it's a major stroke. I would like to meet the doctor who told him. Minor stroke yakadaro. If he had a stroke, and if he had a minor stroke, that is beside the symptoms are display on his videos. But the symptoms they don't meet the timeline, and he would not have been able to recover that quickly. Kana pani chimwe chakaitika kuna Big Sam ngataurake asikana zviri stroke kana iri minor stroke ngataura kuti pane minor stroke yakaita kuti yakutiratidza indi kana zviri stroke if the symptoms kana zvaari kuita zviri zvemaskiti ngati discern between the two of them kuti zvemaskiti ndezvipi zvestroke yake chaiyo ndezvipi asi kana if he's saying the stroke that he got is based on the symptoms that he's showing, I'm willing to pay for a CAT scan. Okay, Kola, thank you very much. My dear Basakola, thank you. Contact me at any time. All right, right. Unoda kuedwa here kuseruko. Right, hatidzokere kutopic yedu yemujono, ngadzokere kutopic yedu yemujono, ngadzokere kutopic yedu. Muripo? All right, okay. All right. Varipo here ndikatimbotisati kuna umwe waroda kumbo vaisa here voda kumbo edgwa. Hey. Pane vari kundibata pane ndakanaka kukuudzai guys kuti vari kuda kuzinda kunovakaka taane kambani futi yamasola ndiri kuiunza ichenye ichikuitira iye pano padiaries agani gore rino guys kwamuchavaka ndandanda nekumamisha kumasola anenge akati kakakakaka anenge akati ndandanda masola guys ndiri kuuya nayo yemasola right. So guys tadzokera panyaya yedu yevarume vekuzimbabwe ava vari kunzi zvinhu zvanetsa kudai zvanetsa asi nhaitete masana ini zvotondinetsa ini nekuda kwavanoita nekuhura kwavanenge vachiita vachida kuhura vachita sei varume ava kumba vachinzi vasi romantic handisi maona kwanzi saka kukuhura ndoona sekuti vanhu vanenge vachingoda mari kukuhura kune zvinenge zvichitoitika zvisvinu here
kana kuti ingori game rekeshi chete nevana vadiki simendi vakafanana nevana vadiki vekuti zvakafana vamwe vanotoita zvezvo zvekuti chero kana asingaite zvekuhura zvezvo zviya zvavanoita zvezvo zvekuti kana kuti vambobudawo vaenda kunosangana nemashamwari pamwe aonawo vamwe vachowo vane vavanavo iye anobva azozviona kunge asiri murume pane vamwe varume handiti ongotorege ndiite saka mukuita kuya manje zvavanongoda zvacho dzingori childish so handiti kungochinja vanhukadzi tikangoziva kungoti vanoshaidzira kuti havadika kudya nenyama everyday hamuti maonekana mumba vanenge vachindoda kumaguru wandagarisa maguru ndosaka tichimbobika maguru mazondo chimukuika nedovi mukuona tichingodaro handiti saka vakasikwa vakadaro even mubhaibheri muya zvakagara zviriko izvi pane anyana komendi hanzi vana David vaita saka ndozvavatongori zvezvo zvekuti vanomukoita hazvire kuti havadi madzimai avo kana kudi vanotongoenda vatombonoitoitawo izvozvo vachirombotestawo hanzi newekola varume ava vari kumbohurana niko naimi vari kuhura ndiona ita ndauda kutopindura zvisiri zvo 2025 hatidi kutaura zvakaita vari kuhura nevakadzi vari kuhura nevakadzi vanohurika navo vari kuhura nevakadzi but asi isizvati munhu anoenda kunoaprocha mukadzi handisi murume ndiye anenge aputsa mavhaus ake anditi mumba make nemukadzi wake osiya murume wake nevakadzi kuzoti paanomira vogotoenda ikoko zviriko kuzimbabwe vogotoenda ipapo gonodi achiratidzira kusvikira naakandwa shoko chete murume ndiye anenge kunoaprocha mukadzi ndosaka tisiri against nyaya yekuti sometimes vakadzi kugwa muchitukanaka handioni kuti zvinenge zvakaipa indinoona sokuti vanhu munofanira kubatana moponda murume wenyu kurova because murume ndiye anenge akaenda kune mumwe mukadzi uyu kuenda kunonyenga ndiye ari kudisrespecta marriage yake handiona yes ndiye ari kudisrespecta marriage yake ari kuziva kuti ndine mukadzi otipfuchipfucha achienda kunonyenga mumwe mukadzi imimi mogusaniswa iye anenge akamira kwabatana kuti achitana kuti mukuzvora here boys dzangu ari kundigwira vana vano ngarohwe iye anosiyana naye achenda chinotsvaga mbuti mumwe hanzi vamwe vakadzi vari kuaprocha varume tete masivanda kana vaaprocha varume chanodi kuti no hatidi iwo imimi vangani muchinyengwa murodhumu nevarume muchiti hatidi muchiramba ko iye anodi kuti kuramba kana anyengwa anodi kuramba anodi kuramba kana uri murume cheche anoziva anoda mhuri yake handika ukanyengwa nemukadzi nayewo mashure apisana neni sezvamunongoita pamunonyengwa imimi handi munoramba hamurambi here pamunonyengwa munoramba wani anofanira kuramba kuti shamwari inini ndine mukadzi handikudi sipu saka andimaona saka nyaya iyi yakaoma yakaipa right pane varume varikuda kumbofonawo here vanombokauya here ava dei vachitouya kazvinhu zvaigona kunyatsa kufamba negwara vaita izvozvo vanenge vachinyara kwanza kuna murume akakwana anonyengwa nemukadzi anoramba anyengwa nemukadzi ndo saka chiti chihure munenge muri mahuri kwanzi uyu CJ akati no zviriko herezvi ndi CJ aramba tanza kuna mukadzi anonyengwa varume variko kane chiko mukwazvo vanototaura right vamwe vanotopona kutoti pamwe uri kunzi uri friend votosvika pakutoti ndakuda hanzi ndakanyengerwa murume wangu kandosaka ndiri kudaro kwanzi namukwazvo kune kana varume venyu vachitohura nevakadzi tendai Mwari vari kuhura nevarume abiya wavo vakomana ayo yakanyanya tisemasivanda ayo yakanyanya iyo ayo yakanyanya guys boys zangu iyo yakanyanya iyo guys ayo yakanyanya guys ayo yakanyanya guys iyo okay anzi na Sami Meli isu pamwe pacho masisters enyu kutoshaya unhu chaiwo mumba umu pamwe pacho kutomunzwira tsitsi nekuti vape vakanoti vape vanoti hama hakuna kumusha handisi kuyazonzwisa semi kuti chi anaizonzwisa comment yako kuti uda zvamanyora tichi handanzwisisa hey Grace yakona kudaro nomusongo uchida kufona fona ndikuedhe panatete vasivanda apa nomusagomufona ungo uchida kutoya kuedhwa saka yaramba
hanzi ndo zvakazara kusisina zvakunzi boys out vakomanaka saka ukaona kwakunzi chamboenda kuboys out ka gara wakateya meso wakavhura meso rokuti boys out you lead to other things hakuna zvakadaro aiwa variko zviriko kwete zvekuzodaro unenge wagara mudhishi unenge wagara mudhishi unenge wagara mudhishi nomurume aiwa unenge wagara mudhishi ananga akatogara achiri mudiki achitozvita ari mazviri anenge agara akatozvita ari mudiki zvingotanga angokura angokura kudai so obva angotanga ngoti ndakuita zvanenge agara akatanga kuzvita ari mudiki ari mudiki kwaakabva uko akangororera udisguise hanzi nali ini ndonyenga ini ndikaona kuti type yangu moti unopfurwa nesoulmate uchimirira kunyengwa uchimirira muchiita ushamwari muchingonze muri mafriends muchingotaurawo uchida munhu inga kana varungu vanozvitaura nekutaura aida kufarira saka zvino kuti wozoziva kuti murume ari kutohura nemwari wodi wogara wakavhura musure wakatarisa shure todiko totarisa tota checking vanotanzi unoona nekushaya interest yesex newe okay ko vamwe vanozoita kwese kumukadzi hazviite kakutsvaga kuremadzwa hakuna kufadza murume kunosvika taextent iyoyo aiwa variko kuti masando vakawanda vanoitwa panapa vanotomboya vanotoya vachitaura tinavo panapa vamwe vanotoitwa neikoko kuita mangwana anofuma achishedzera kuti ada divorce iwo waparara kwanzi kune rekwahirekeni wani kwai kunongogadzirika kumbogadzirika kuya pane mumwe akazvitwa izvozvo zvaazvitwa izvozvozvo vagara akuzofamba akungodurura achidurura kwakudai so kwakusiyiwa machi kwakusiyiwa because wakusevisa pawakarara zvichingochururuka saka ipapapa hakuna kumbovafadza neizvozvozvo chiremba icho chida sei unokuvadzwa uri kuremadzirwa mahara hanzi naelizabeth hanzi I know a guy akachata white wedding but recently he opened up to his family and wife akati I am gay ndine munhu wangu vedu we pane mapictures andinawo sisimeni but handida kuti titaure mazita musikana uyu takaenda kumuchato kumaroro ake last happy birthday John taenda kumaroro mwana mudiki chaichai asi akatozura mwakaenda zvake kuuk takasvika aiwa rudo rwainakidza tsereke vaive chidiki chaichai maroro tikafara tikaita sei ndakatoenda nhandisuwa munhu yeye tasvika ikokoko zvapera vaenda kumba saka pana inzi best friend uyu akanga atori neziland cruiser vakamira papo but murume aiti padiki aenda kunomira nemunhu uya zvidzii vanowirirana ishamwari yacho vanowirirana zvekuti dhu vaenda vana kudai so after 1 week takaona adzoka kumba ari kuchema bvudzi rakati nyangaranyangara mwana anga akanaka kudai so kochii zvikanzi zvaakaita uyu shamwari uyu hanzi aitouya paanenge auya motikari kangonzwika kuti yakadzapa murume uti shet mumagumbezi unotora rimwe blanketi obva amhanya unorara pasofa uyu paanopinda zvese zviri kuitika usiku ngambe murume haasi kuda kuonekwana uyu kuti chii nekuti uyu anga anetswa kumba uko kaunyereko kabuda kuti ndizvo zvaari saka nekuda kupuruvha manje kuti hazvisiri izvo zvandiri ndobva amhanya kuti ase kunorora kuda kukafira saka dzimwe nguva hanzi aidai sohozoti pepo ona murume hapana pasaiti ipapa svondo chete 1 week zvakaita kudai hanzi kuri kuona unongona motikari veyo yakapaka yaizobva kana kuma4 murume haamo mumba umu hanzi saka mumusiri pandakabvunza kudaro kuti koindava chichichiri zvanzai uda kundiparadzanza chamwari yangu iwe unonyatsoziva mawirirano ataita kusvika mukuroora dzimwe mari ndiye akatondiwedzera chichi kwakutorova mukadzi ndiyeziwa nyararo ozodaiwo vauya manje ndokuzoti abuda kana mwari akuda kungoti zvinhu zvingofumuka ari kuda kuenda kutoireti upo wanika haikuona kutaura wake murume ndiye akatokutama ari kuitwa mukadzi nai vedu we yes hauna kana kuita marriage iyo haina kana kuita kana 2 months zvinhu zvakatoitika kutonyatsoitika chaiko ndobva aramwa bva vangotata kutosiyana mbvadza akauya kuuk ikokoko ndokwaari musikana akaitirwa mashura chaivo mashura and hanzi mumba machona imomo maivheni zvezvo zvekuti handiti kana urorwa unongo neshingo yekuti ita marriage zvezvo zvekuti ndauzopedza shingu ndauzodididi nemurume wangu hanzi anga asingainhuwi aingonzwa hwema ingori pasaidi ipapa anga asingainhuwi anga asingapuwe
saka masymptoms anga aripo mared flags. Right, paita comment yabva kune munhurume panapa. Hanzi unonzwira munhu tsitsi uchiti hana hama kumusha asi hunhu hapana kana cleanliness hapana. Taurai nemasisters enyu smelly. Munhu kugeza chaiko anoti ndaswera ndiri busy. Aiwa right, tete vazukuru venyu taurai navo. Murume ari kukomplaina atouya riri ghost asi munhurume kureva kuti zvegripi nekugeza andizvo zvandapinda pepe ndichitaura nezvazvo zviriko kune vamwe futi varume vanotokombrena kaufishi kuti unonokurira bhurugwa murume anokurira bhurugwa bedroom uchinhuwa fish. Zikanwa nehwema hwako hwemunhukadzi wenyama yako yawagara unayo, kwete kuzikanwa nehwema uya gase wokuti akati makumbo yakana murume uyo magumbeze imomo munoti gase hazvibude zviriko izvozvo. Saka vazvizive futi izvozvo nekuti ngatisangochemai nekuti ndahurirwa tango wambosecha kuti chichiri kuitika nekuti vamwe kana vapinda mumamereji vari kunorelaxa obva sezvo ndakachata sezvo ndakabvisirwa mari kana handina kwandinoenda hauna kwaunoenda but unogara wakarira wakachema kwaenda kunonzwi kwarine fresh kudai so uchazoenda ogoda kudai murume unoona ikona gripa ari kuita kunzi gigiriri imama iniya nenyaya yekusageza kunyatsokonongodza muri kuita nhanzva derere zvakare inzwai chinhu chiri chinhu chiripo ndechekuti murume anokama kusina chinda kubasa zviriko zvakachipa izvi kana mapedza dzumbu woti dzumbu nezvikainagadhizi ko kanzi ndoda kudya unoita seiwo uri gase kudaro so gase nekumeka sure musaende kumatoireti usiku pauri kugeza manheru tanga wapinda waita toireti wogeza nekuti uchanzichiita so uone kwawakatsvetera uone kwawakatsvetera hazvinakidza vanorohwa mwoyo vanosviba mwoyo varume vanosvibiswa mwoyo nekanhu kadiki chaiko kudai so iko keuchapa right. And then the other thing, murume achibuda makuseni kuenda kubasa mainiya muri kusara mumba mushanda hamuna kwamunoenda. Murume anodzoka kubasa na 5 kana na 6 anongowana bhoneti riya riri mumusoro utsvina, pamwe murume wako watori clean bhoneti mumusoro mumba hamuna kuklinwa. Wanga uchiitei? Hauna expansion inobatika, hauende kubasa, haushandi. Anditika dzidzai kuti smart, maona kuti murume wakomna chinhu chidiki nyaya yesmartness. Kune dzimba dziri kutoparira dzimwe nenyaya yesmart. Anti kungomeka shoti wamuka makuseni waita basa rako mumba wa cleaner and everything zviri in order. Antika wogeza hapana ninje kwenda nogara makuwa maipa next door kusvika makuseni karivire wakangomira pawaya uchingotora makuwa nenhikikiri nebhoneti mumusoro nepenti yanezuro yawaka kune wakadzara vata nepentika kusvika yawakavata neyezuro kusvika mangwana nayo yasvika pakunhuhwa uri kuti watoiwetera iri kutonhuhwa fishi kudaonga zvataugwa zviya kufishi dziya kunhuhwa uko. Murume ngaatira kakurira bhurugwa anytime akada kudai so ngakuite fresh vasikana, ngakuite fresh kunhuhwirire vasikana, kwete kuti unenge uchinhuhwa gape kunotobuda zimaka reufishi mai mwana zimwere kuti murume anoshatokudza sei umwe azotauri handika anogona ngobvudza kuti mageza here because zimwe ndopaona murume anotakafuratira animaona pana kuti mati makakadhilana kudai anofuratira because haagoni kukuudza kuti kune zimwe yariri kubuda pakati makumba ako anobva afuratira zvipakamwa zvemavheja wanzwa masikati zvakapakatira ndandiri kuita kumiririgwa namaya panapa vari pafacebook everyday ukabuda ukabva paplatform ndekupi kumwe guys nhasi makumba azvimba nekufamba wabva apa waenda apa zuva rose kubva ribude kusvika rivire uchingobatidza masocial media wageza bhurugwa nguvai wawacha bhurugwa rako nguvai wambokurongedza mubedroom ako nguvai kubika kwachina kunobikwa zvefast kuti ndinganonoka kune live yatanga pakati imbosiya live unozoona chiri chimunya chimboenda pastofu unonyatsokangira murume wako enda unobikira murume wako yadya chikafu chiri fresh handika enda unogeza uzviponongore mazivano munhu munenge mune mabathroom room matabha inonopinda mutabhu utenge dzafa izi tukuenda naura inapedza ifo iko It's 5 o'clock. It's 4 now. 4 It's 4. 1600. 1600. Havavari. Hanti is getting avari but ndakutopedza ndova nenda navo.
mazano kwamunogara kune matabhu handika anenge ariko tengawo zvinhu zvokuisawo matabhu uchidiradirawo matabhu nyatsokugara hanzi tinobatwa nemiedzo yedu kutozoona kuti wai kunze uko vakugeza 1 saka ndomusiya hangu aripo pamba nechaplan mundiudzewo simeli kuti isande ini ndini ndinoklina inzwai tete inzwai tete hanzi mundiudzirewo simeli kuti sande ini ndini ndotoya kumba ndoklina ndini ndotobika mira hanzi ini ndini ndotoklina ndotomumutsa ndabika breakfast ndiudzei wanzvadzi yangu simeli parisei apa iwa hiti haibude hanzvadzi yangu sameli haibude hatiri kunyeperana haibude mukadzi ngaziye majutiza uende kubasa unoitei pamba basa rako ndere yes kubikira mukadzi wako it's romantic sometimes handika kuti sometimes unokomuka makuseni handiti wobikirawo mukadzi wako karara wopa mukadzi wako chikafu it's romantic but not zvokutoti you are forced to do it because mukadzi wako anofanira kuvata anoda kuvata no ways no that's wrong uye kuseri hanzvadzi yangu uya kuseri inini apa tete maswanda apa mudzimai wako apa newe muri 4 tigadzirise nyaya yacho that's not correct that's not it hatidaro isu totoenda kumabasa kwakuti unodzokana unotorova 12 hours wakaneta but munogara muchiona guys ndichikudzai kuti ndinotomira pastofu ndichibikira father ava but varipo ndakazviudza kuti ini mutemo kuno kuuk kune mutemo titemasanda like kwete mutemo vanhu vanongotinda kumashift tese anditika saka ndinga takakudzoka murume fanira kutobika but ndangozvidza kuti aiwa pakubika ndindongobika kana ari willing kugara hake akamirira kuti nchabika aiwa ndichadzoka nchibika zvokuti kana achida kubika ngaabike handimona but zvokuti tibve natozviita zvimwe kutoti ngati majuti tite hafu aiwa no atidaro varume ava ngavadzaidzai varume maoko enyu nekuti mukavadzaidza maoko enyu chero akabuda akaita sechero akaenda kana maraina haadyi anenge achida gokuadzaira gokudzaidzai varume venyu ngokovhonyorwa munoti kubika kwainengoko komudzimba ndochokwadi aiwa uyo avo maini navo vari kuramba kugeza avo vanoda kuti mumba murume pane chasande neofu vatoklina mumba because imi munenge muchitei asane dhimoni renhingikiri asanenge ane dhimoni reushavi anenge ane dhimoni reutsvina zvasvika ikokoko asvikamanheraya chero muri mutabha avhurirwa mvura aranirwa mvura akibirirwa yemafuro iyi akaita kugarirwa pasaidhipo patabhi ipapo wageza paageza warara wapakurirwa usiku uyu kwete zvekutamba kusena asvikopiwa to breakfast varume ava vanobiwa zve2 minutes 2 seconds anditi nezvinhu zvisina nebatsirewachandikirwa chimusonga okangirwa achisvonzi mvura iyi achidirirwa kuti ageze maoko iwe uri kuda kuita izvozvo hunhu hwokuti murume ndiye anotoklina anotodi mumba muchiita unga hameno kunge panza that's not correct apa anenge ari machirevo nefoni achibata achitevedza one platform to another achitukirira ari machira semumba mechina murume ari kubasa achishanda kuti uje aiwa zvimwe ngatizvigadzirisei guys zvimwe ngatizvigadzirisei aiwa zvimwe ngatizvigadzirisei no ways hesi twambo nei murume achitombotaura kutombochema kuna mwana achiri kutokuda mai mwana munozviruza azine kumwe ataura nongoenda chinyararire unozonzwa rizeni arova pasi dai wagenza kudai kana kuti wasirira pakati anenge achikuda murume iye musatsamwe kana muchinge mapfurwa kana kuti mangoudzwa kunzi wadi kugeza mazino mukava makwezvino munenge mashata mari imi varume futi dzivai mataurira munoitawo ane rudo mukati alright tete pasana zoda kumbobuda nevana venyava varoda kuenda kunhingirikira majemusikana wedodi varoda saka tiadzoka nepati 2 guys vanoda kuenda kuice skating uku inenge iri kupera nhasi saka toda kumbobuda navo kwakuda kutosviba yesikani mai ethel ida kurova maita inditi vasanda tozodzoka papati 2 nokuti pati 2 tinayo panapa tichauya kuti totandara zvedu panapa tofamba handitika ndiri kunyatsokuona kuti vanhu muri kunyatsoti gore rino iri mamereji achavakwa tichamavaka tichiinda takadaro so guys ndokubatai ende musikana uyaya wanezuro haregaini kuzoya naye paita futi neaudio it's not fair sibe varume kuzimbabwe vachengeti kura todzoka ndinouya naye ndanetsekana naye ndinotoona kuti ari kundijairira nokuti ndinomitira zvese eda kuzviita muamerican hanzi I'll report you
regai tigozoona kana mauya regai tigoona kana mauya pane audio futi yaitwa yaiswa nenini wangu Chizova saka audio yauya ine 9 minutes kana wakuzogona kupedzisa upedzise ndozodzoka nayo saka tine nyaya dzatinadzo muwhatsapp but tichazodzoka nadzo guys kwaipo tinerega nimbobudisa sikana ndakundapiwa ziso makapona vana vachipasire kuti naima hamupedzi tiinde kunge mari yacho kunoshanda ikonde yavo ndizvakaoma zvondotokigwa mari yako naimi zvakaoma so guys tite masanda maita basa ndokufonera ndadzoka nai ndiudzei ndokufonera ndadzoka timu rese riri kufacebook thank you very much tobatsana zvakare pasecond half andika regai ndimboendisa vasikana ava kuningikiri kwada kuenda uku andika tozobatana ndadzoka. God bless you guys, God bless. Ndakungopuwa ziziso pa